Ezekieri chitsauko chemakumi maviri neshanu. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, ringira chiso chako pamusoro pavaAmoni, uprofite pamusoro pavo, uti kwavari, Inzwai shoko raIshe Jehovha, zvanzi naIshe Jehovha, Nokuda kwokuti imi makati, Toko waro pamusoro penzvimbo yangu tsvene, panguva yayakasvibiswa, napamusoro penyika yeIsraeri payakaparadzwa, napamusoro pavanhu veJudha pavakaenda kuutapwa. Naizvozvo ndichakuisai kuvanhu vokumabvazuva kuti muve vavo, vachadzika misasa yavo uye vachamisa matende avo pakati penyu, vachadya michero yenyu uye vachanwa mukaka wenyu. Ndichashandura Rabha rikava mafuro engamera uye Amoni kuti ive nzvimbo inozororera makwai. Ipapo muchaziva kuti ndini Jehovha, nokuti zvanzi naIshe Jehovha, Nokuda kwokuti makauchira maoko enyu mukadzana-dzana netsoka dzenyu muchifara noruvengo rwose rwemwoyo yenyu rwamunovenga narwo nyika yeIsraeri, naizvozvo ndichatambanudza ruoko rwangu pamusoro penyu ndigokupai kuti mupambwe nendudzi. Ndichakubvisai chose kubva kundudzi uye ndigokupedzai munyika dzose. Ndichakuparadzai uye muchaziva kuti ndini Jehovha. Zvanzi naIshe Jehovha, Nokuda kwokuti Moabhu neSeiri vakati, Tarirai, imba yaJudha yafanana nedzimwe ndudzi, naizvozvo ndichaisa pachena rutivi rwaMoabhu, kutangira pamavambo maguta okumuganhu anoti Bheti Jeshimoti, Bhaari Meoni neKiriataimi, iko kukudzwa kwenyika iyoyo. Ndichapa Moabhu pamwe chete navaAmoni kuvanhu vokumabvazuva kuti vave vavo, kuti vaAmoni varege kuzorangarirwa pakati pendudzi, iwe ndicharanga Moabhu, ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Zvanzi naIshe Jehovha, Nokuda kwokuti Edhomu akatsiva pamusoro peimba yaJudha, vakava nemhosva huru pakuita izvozvo. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Ndichatambanudza ruoko rwangu pamusoro peEdhomu ndigouraya vanhu vose varo nezvipfuwo zvavo, ndichariparadza uye kubva kuTemani kusvika kuDhedhani vachaurayiwa nomunondo. Ndichatsiva Edhomu noruoko rwavanhu vangu, uye vachaitira Edhomu zvakafanira kutsamwa kwangu nehasha dzangu. Vachaziva kutsiva kwangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Zvanzi naIshe Jehovha, Nokuda kwokuti vaFiristia vakazvitsivira vakatsiva noruvengo mumwoyo yavo uye noruvengo rwamakore namakore vakatsvaka kuparadza Judha, naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Ndava pedyo nokutambanudza ruoko rwangu pamusoro pavaFiristia, uye ndichauraya vaKereti ndigoparadza vaya vakasara pamhenderekedzo. Ndichatsiva nokutsiva kukuru pamusoro pavo uye ndichavaranga muhasha dzangu. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha pandichatsiva pamusoro pavo. Ezekieri chitsauko chemakumi maviri nenhanhatu. Mugore regumi nerimwe pazuva rokutanga romwedzi shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, nokuda kwokuti Tire yakati kuJerusarema, Toko waro, suo rokundudzi raputsika uye makonhi aro azarukira kwandiri. Zvino zvarava dongo, ini ndichabudirira. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Ndiri kukurwisa iwe Tire, uye ndichauyisa marudzi mazhinji kuti azorwa newe. Segungwa rinorasa mafungu aro, vachaparadza masvingo eTire, uye vachaondomora shongwe dzaro. Ndichakukurira marara aro kure, ndigoriita dombo risina chinhu, richava nzvimbo yokuruka mimbure yehove kugungwa ikoko, nokuti ndakazvitaura, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Richava chinhu chinopambwa chendudzi, uye ugaro hwaro hwokumaruwa huchaparadzwa nomunondo. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha, nokuti zvanzi naIshe Jehovha, Ndichauyisira Tire Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, mambo wamadzimambo, achibva nechokumusoro, ana mabhiza nengoro navatasvi vamabhiza nehondo huru. Achaparadza ugaro hwamaruva ako nomunondo, achakuvakira nhare dzokurwa newe, uye achavaka mirwi yokurwa pamasvingo ako agosimudza nhoo dzokurwisa nadzo. Achatuma zvokuparadza nazvo masvingo ako agokoromora shongwe dzako nezvombo zvake. Mabhiza ake achawanda kwazvo zvokuti Muchafukidzwa neguruva rawo, masvingo ako achadengenyeka nomubvumo wamabhiza ehondo nengoro dzamavhiri mana nengoro dzamavhiri maviri paanenge achipinda pamasuo ako somunhu anopinda muguta rina masvingo akaondomoka. Mahwanda amabhiza ake achatsika-tsika nzira dzako dzomumisha dzose, achauraya vanhu vako nomunondo, uye mbiru dzako dzakasimba dzichawira pasi. Vachapamba pfuma yako uye vachaba zvaunotengesa. Vachakoromorera pasi masvingo ako uye vachaputsa dzimba dzako dzakaisvonaka uye vacharasa matombo ako nematanda namarara ako mukati megungwa. Ndichagumisa mheremhere yenziyo dzako uye kurira kwembira dzako hakuchazonzwikwizve. Ndichakuita dombo risina chinhu uye uchava nzvimbo yokuyanika mimbure yehove. Hauchazovakwizve, nokuti ini Jehovha ndakazvitaura, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Zvanzi naIshe Jehovha kuTire, Ko zviwi hazvichadengenyeki here pakunzwa mubvumo wokuwa kwako, vakakuvadzwa pavanenge vachigomera uye kuuraya kuchiitika mauri? Ipapo machinda ose omuzviwi achaburuka pazvigaro zvawo zvoushe vagoisa nhumbi dzavo dzoushe parutivi uye vagobvisa vachidedera nguva dzose vashamiswa newe. Ipapo vachaita mariro pamusoro pako vagoti kwauri, Wakaparadzwa sei, iwe guta romukurumbira, wakanga uzere navanhu vomugungwa, wakanga uri simba pamusoro pamakungwa, iwe navanhu vako, wakaisa kutya kwako pamusoro pavo vose vaigara ikoko. Zvino zviwi zvinodengenyeka pazuva rokuwa kwako, zviwi zviri mugungwa zvavhundutswa nokuwa kwako. Zvanzi naIshe Jehovha, Pandichaita kuti guta rako rive dongo samamwe maguta asingachagarwi, uye pandinouyisa kudzika kwegungwa pamusoro pako, uye mvura zhinji dzaro dzikakufukidza, ipapo ndichakuburutsa pamwe chete navaya vanoburukira kugomba, kuvanhu vakare kare. Ndichakusvitsa kumagumo anotyisa, uye hauchazovapozve. Uchatsvakwa, asi haungawanikwizve, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ezekieri chitsauko chemakumi maviri nenomwe. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, ita mariro pamusoro peTire, uti kuTire riri pasuo rokugungwa, mushambadziri wavanhu vamarudzi ose pazvivi zvizhinji, Zvanzi naIshe Jehovha, unoti iwe Tire, ini ndakakwana parunako, simba rako rakanga riri pamakungwa makuru, vavaki vako vakaita kuti runako rwako rusvike pakukwana. Vakaita mapuranga ako ose emiti yemipaini inobva kuSeniri, vakatora musidhari waibva kuRebhanoni kuti vakuitire danda rokutsigira maseiri muchikepe. Vakaita matanda okukwasva nawo omuouki aibva kuBhashani namapuranga omusipuresi aibva kuzviwi zveSaipurasi. Vakaita uriri hwako namapuranga ane nyanga dzenzou mukati. Maseiri ako akanga ari omucheka wakarukwa zvakaisvonaka waibva kuIjipiti uye wakashandiswa somureza wako. Zvifukidzo zvako zvamatende zvakanga zviri bhuruu nepepuru zvaibva kuzviwi zveErisha. Varume veSidhoni neArivhadhi ndivo vakanga vari vakwasvi vako. Mhizha dzako iwe Tire dzakanga dzirimo savafambisi vako vechikepe. Mhare dzoumhizha dzeGebhari vakanga varimo savavaki vechikepe kuti vaname maburi emaseiri ako. Zvikepe zvose zvegungwa navafambisi vazvo vakauya kuzotengeserana newe zvawakagadzira. Varume vokuPezhiya neRidhia nePuti vakashanda savarwi muhondo yako, vakarembedza nhoo dzavo nenguwani pamasvingo ako vachikuvigira mbiri. Varume vokuArivhadhi nevokuHereki vakakomba masvingo ako kumativi ose, varume vokuGamadhi vakanga vari mushongwe dzako, vakaturika nhoo dzavo pamasvingo ako vakaita kuti runako rwako rukwane. Tashishi yakatengeserana newe nokuda kwepfuma yako huru yenhumbi, vakatsinhanisa sirivha nesimbi netini nedare zvokushambadzira zvako. Girisi, Tubhari neMesheki dzakatengeserana newe, vakatsinhanisa nhapwa nezvinhu zvendarira zvezvigadzirwa zvako. Varume veBheti Togarima vakatsinhanisa mabhiza ebasa namabhiza ehondo namanyurisi kuti uzvishambadzire. Varume vokuRodhe vakatengeserana newe, uye zviwi zvizhinji zvakanga zviri nzvimbo dzako dzokutengesera vaikuripira nenyanga dzenzou nomuti womuvanga. Aramu yakatengeserana newe nokuda kwezvibereko zvako zvizhinji. Vakatsinhanisa matombo eturikoise nemicheka yepepuru nezvakarukwa nemicheka yakaisvonaka nekorari namatombo amarubhi zvokutengesa zvako. Judha neIsraeri vakatengeserana newe vakatsinhanisa gorosi neminiti nezvinotapira, uchi, mafuta nebharimi nezvigadzirwa zvako. Dhamasiko rakatengeserana newe nokuda kwezvigadzirwa zvako zvizhinji nepfuma yenhumbi newaini yaibva kuHeribhoni newuru yaibva kuZaari. VaDhani navaGiriki vaibva kuAzari vakatenga zvawaishambadzira, vakatsinhanisa simbi yakabikwa nekasia nekaramo zvigadzirwa zvako. Dhedhani, Akatengeserana newe machira okugarira pamabhiza. Arabhia namachinda ose eKedhari vakanga vachikutengera, vakatengeserana newe namakwayana, makondohwe nembudzi. Vashambadziri vokuShebha neRama vakatengeserana newe pane zvawaishambadzira iwe, ivo vakatsinhanisa namarudzi ezvinonhuwira ose uye namabwe anokosha negoridhe, Harani neKane neEdheni navashambadziri vokuShebha, Ashuri neKirimadhi vakatengeserana newe, vakatengeserana newe munzvimbo dzokutengesera nguo dzakaisvonaka dzemicheka yebhuruu nezvakarukwa namachira amavara namabote akakoswa uye ane mafundo akasimba. Zvikepe zveTashishi zvakashanda pakutakura zvigadzirwa zvako, iwe wakazadzwa nezvitakurwa zvinorema ipo pamwoyo wegungwa. Vakwasvi vako vanokutora voenda newe kumakungwa makuru, asi mhepo yokumabvazuva ichakuputsa-putsa mumwoyo megungwa chaimo. Pfuma yako nenhumbi dzokutengesa nezvakagadzirwa varayiri navafambisi vako vezvikepe navagadziri vazvo, vashambadziri vako nevarwi vako vose, uye vose varimo vachanyura pakati pomwoyo wegungwa pazuva rokuparadzwa kwechikepe chako. Nyika dzokumahombekombe dzichadengenyeka panodanidzira vafambisi vako vezvikepe. Vose vanobata matanda okukwasva vachasiya zvikepe zvavo. Vachairi nevafambisi vako vezvikepe vachanomira kumahombekombe, vachadanidzira namanzwi avo vagochema zvikuru pamusoro pako. Vachakushira guruva pamisoro yavo vagoumburuka mumadota. Vachaveura misoro yavo nokuda kwako uye vachapfeka nguo dzamasaga. Vachachema pamusoro pako nokurwadza kwomwoyo uye nokuchema kukuru. Pavanoungudza nokuchema pamusoro pako, vachaita mariro pamusoro pako vachiti, Ndianiko akashaya rokureva seTire rakakomberedzwa negungwa? Pakubuda vashambadziri vako vachienda kugungwa, wakagutisa ndudzi zhinji nepfuma yako huru uye nenhumbi dzako wakapfumisa madzimambo enyika. Zvino wakaputsanyiwa negungwa mumvura zhinji yakadzika, nhumbi dzako navanhu vako vose zvakanyura pamwe chete newe. Vose vanogara muzviwi vanoshamiswa pamusoro pako, madzimambo avo anodedera nokutya, uye zviso zvavo zvakanganiswa nokutya. Vashambadziri vari pakati pendudzi vanokuridzira muridzo, wasvika pamagumo anonyangadza, uye hauchazovapozve. Ezekieri chitsauko chemakumi maviri nesere. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, uti kumubati weTire, Zvanzi naIshe Jehovha, Mukuzvikudza kwomwoyo wako iwe wakati, Ini ndiri mwari, ndinogara pachigaro choushe chaMwari pakati pomwoyo wamakungwa. Asi uri munhu zvako uye hauzi Mwari, kunyange uchifunga kuti wakachenjera saMwari. Ko iwe wakachenjera kukunda Dhanieri here? Ko hauna chakavanzika chausingazivi here? Wakazviwanira pfuma nouchenjeri hwako nokunzwisisa kwako, uye ukazviunganidzira goridhe nesirivha muzvivigiro zvepfuma yako. Wakawanza pfuma yako nouchenjeri hwako hwokutengesa, uye nokuda kwepfuma yako mwoyo wako wakazvikudza. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Nokuda kwokuti unofunga kuti wakangwara sokungwara kwaMwari, ndava kuzouyisa vatorwa kuti vazokurwisa, rudzi rwakaipisisa pakati pendudzi dzose, vachavhomora minondo yavo kuti varwise kunaka nokuchenjera kwako, vagosvibisa kupenya kwokubwinya kwako. Vachakuburutsira kugomba, uye uchafa rufu runorwadza pakati pomwoyo wamakungwa. Ipapo uchati here, Ndiri mwari, pamberi pavanokuuraya? Uchava munhu chete kwete Mwari mumaoko aivo vanokuuraya. Uchafa rufu rwomunhu asina kudzingiswa pamaoko avatorwa. Ndazvitaura, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, itira mambo weTire mariro ugoti kwaari, Zvanzi naIshe Jehovha, Iwe wakanga uri muenzaniso wokukwana, uzere nouchenjeri hwakakwana parunako, wakanga uri muEdheni, bindu raMwari, wakashongedzwa namatombo ose anokosha anoti rubhi, tapazi, neemerairidhi, krisorite, onikisi, jasipa, safuri, turikoise, nebheriri. Urongwa nezvitsigiro zvako zvakanga zvakagadzirwa negoridhe, zvakagadzirwa pazuva rokusikwa kwako. Iwe wakazodzwa sekerubhi rinorinda, nokuda kwaizvozvo ndakakugadza, wakanga uri pamusoro pegomo dzvene raMwari, wakanga uchifamba pakati pamabwe omoto, wakanga usina chaungapomerwa panzira dzako kubva pazuva rawakasikwa kusvikira pakwazowanikwa mauri. Nokuwanda kwokushambadzira kwako wakabva wazara nechisimba ndokubva watadza. Saka. Ndakakudzinga mukunyadziswa kubva pagomo raMwari, uye ndakakudzinga iwe kerubhi rokurinda, kuti ubve pakati pamabwe omoto. Mwoyo wako wakazvikudza nokuda kworunako rwako, uye wakaodza uchenjeri hwako nokuda kwokubwinya kwako. Saka ndakakukunda panyika, ndakakuita chinhu chinosekwa pamberi pamadzimambo nokuda kwokuwanda kwezvivi zvako uye nokubiridzira kwako mukushambadzira, wakazvidza nzvimbo dzako tsvene. Saka ndakabudisa moto mukati mako ukakuparadza, uye ndakakupisa kusvikira wava madota panyika pamberi pavose vaikuona. Ndudzi dzose dzinokuziva dzinoshamiswa newe, wasvika pamagumo akaipisisa uye hauchazovapozve. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako pamusoro peSidhoni, uprofite pamusoro paro uti, Zvanzi naIshe Jehovha, Ndine mhaka newe, iwe Sidhoni, uye ndichazviwanira kukudzwa mukati mako. Vachaziva kuti ndini Jehovha pandicharinga-ringa nokuzviratidza kuti ndiri mutsvene mariri. Ndichatuma denda pamusoro paro uye ndichaita kuti ropa riyerere munzira dzaro. Vakaurayiwa vachawira mariri, nomunondo uchariwirisa kumativi ose. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Vanhu veIsraeri havachazovizve navavakidzani vanovagodora vachivarwadzisa sorukato runopinza. Ipapo vachaziva kuti ndini Ishe Jehovha. Zvanzi naIshe Jehovha, Pandinounganidza vanhu veIsraeri kubva kundudzi kwavakanga vakaparadzirwa, ndichazviratidza kuti ndiri mutsvene pakati pavo pamberi pendudzi. Ipapo vachagara munyika yavo pachavo yandakapa muranda wangu Jakobho. Vachagaramo norugare uye vachavaka dzimba nokusima minda yemizambiringa. Vachagara norugare pandicharanga vavakidzani vavo uye vanovagodora, ipapo vachiziva kuti ndini Jehovha Mwari wavo. Ezekieri chitsauko cha-29. Mugore regumi, mumwedzi wegumi, pazuva regumi namaviri, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako pamusoro paFaro mambo weIjipiti, taura kwaari kuti, Zvanzi naIshe Jehovha, Ndine mhaka newe, iwe Faro mambo weIjipiti, iyewe shato huru uvete pakati pehova dzako, iwe unoti, Nairi ndorwangu, ndakazvigadzirira pachangu. Asi ndichaisa zvikokovono mushaya dzako, uye ndichaita kuti hove dzomuhova dzako dzinamatire pamakwati ako. Ndichakukwevera kunze ubve pakati pehova dzako, nehove dzose dzakanamatira pamakwati ako. Ndichakusiya mugwenga iwe nehove dzose dzomuhova dzako. Uchawira pasi pabani pachena zvapo, uye haungaunganidzwi kana kunongwa. Ndichakupa sechokudya kuzvikara zvenyika neshiri dzedenga. Ipapo vose vagere muIjipiti vachaziva kuti ndini Jehovha. Wakanga uri tsvimbo yorutsanga kuimba yaIsraeri. Vakati vachikubata namaoko avo, iwe ukatsemuka, ukabvarura mapfudzi avo pavakasendamira pauri. Wakavhunika misana yavo ndokuminama. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Ndichauyisa munondo kuzokurwisa nokuuraya vanhu vako nezvipfuwo zvavo. Ijipiti ichava dongo rakaparadzwa, ipapo vachiziva kuti ndini Jehovha, nemhaka yokuti iwe wakati, Nairi ndorwangu, ndini ndakaruita. Naizvozvo ndine mhaka newe nehova dzako, uye Ndichaita kuti nyika yeIjipiti iparadzwe ive dongo kubva kuMigidhori kusvikira kuAswani kundosvika kumuganhu weEtiopia. Hakuna rutsoka kana rwemhuka ruchapfuura nomo, hakuna achagaramo kwamakore 40. Nyika yeIjipiti ndichaiita dongo pakati penyika dzakaparadzwa, uye maguta ayo achava matongo kwamakore 40 pakati pamaguta akaitwa matongo. Uye ndichaparadzira vaIjipita pakati pendudzi Ndichavadzingira kunyika zhinji, asi zvanzi naIshe Jehovha, mushure mamakore 40 ndichaunganidza vaIjipita kubva kundudzi dzandakanga ndavadzingira, ndichavadzosa kubva kuutapwa ndigovadzosera kunyika yaPatirosi, nyika yamadzitateguru avo. Vachava ushe hwakazvidzwa ikoko, huchava ushe hwakazvidzika chose uye hauchazozvisimudzirizve pamusoro pedzimwe ndudzi. Ijipiti haichazombovizve chivimbo chavanhu veIsraeri, asi ichava chirangaridzo chechivi chavo chokucheukira kwairi kuti vabatsirwe. Ipapo vachaziva kuti ndini Ishe Jehovha. Mugore ramakumi maviri namanomwe nomwedzi wokutanga, pazuva rokutanga, shoko rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akabatisa hondo yake basa guru rokurwa neTire, musoro mumwe nomumwe wakasvuurwa uye pfudzi rimwe nerimwe rakasvotorwa. Kunyange zvakadaro, iye nehondo yake Havana kuwana mubayiro pamusoro pebasa ravakaita achirwa naro. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Ndiri kuzopa nyika yeIjipiti kuna Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, uye iye achatapa pfuma yayo. Achapamba nokutora nyika somuripo wehondo yake. Ndakamupa Ijipiti somubayiro wokushingaira kwake, nokuti iye nehondo yake vakandibatira ini, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Pazuva iro ndichameresa runyanga rweimba yaIsraeri uye ndichazarura muromo wako pakati pavo, ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Ezekieri chitsauko chemakumi matatu. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, profita uti, Zvanzi naIshe Jehovha, Ungudza uti, Haiwa zuva iro! Nokuti zuva rava pedyo, zuva raJehovha rava pedyo, zuva ramakore, nguva yokuparadzwa kwendudzi. Munondo uchauya pamusoro peIjipiti, uye kurwadziwa kuchauya pamusoro paEtiopia. Vakaurayiwa pavachawa muIjipiti, pfuma yake ichatakurwa ichienda kure uye nheyo dzayo dzichakoromorwa. Etiopia nePuti, Ridhia neArabhia yose, Ribhia navanhu venyika yesungano vachaurayiwa nomunondo pamwe chete neIjipiti. Zvanzi naJehovha, Vanotsigira Ijipiti vachawa uye kuzvikudza kwesimba rayo kuchapera, kubva kuMigidhori kusvikira kuAswani. Vachaurayiwa nomunondo pakati pake, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Vachaparadzwa pakati penyika dzakaparadzwa, uye maguta avo achava pakati pamaguta akaitwa matongo. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha, pandichatungidza moto kuIjipiti, uye vabatsiri vayo vose vachaparadzwa. Pazuva iro nhume dzichabva kwandiri dziri muzvikepe kuti dzinotyisidzira Etiopia kuti abve pakuvarairwa kwake. Ucharwadziwa pazuva rokuparadzwa kweIjipiti, nokuti zvirokwazvo rinouya. Zvanzi naIshe Jehovha, Ndichagumisa vanhu vose veIjipiti noruoko rwaNebhukadhinezari mambo weBhabhironi, iye nehondo yake, rudzi rwakaipisisa pakati pendudzi, achauyisa kuti azoparadza nyika. Vachavhomora minondo yavo kuti varwise Ijipiti, uye vachazadza nyika navakaurayiwa. Ndichaomesa hova dzeNairi uye ndichatengesa nyika kuvanhu vakaipa namaoko avatorwa. Ndichaparadza nyika nezvose zviri mairi. Ini Jehovha ndazvitaura. Zvanzi naIshe Jehovha, Ndichaparadza zvifananidzo nokugumisa mifananidzo yeMemufisi muIjipiti. Hamuchazovizve nomuchinda uye ndichaparadzira kutya munyika yose. Ndichaita kuti Patirosi ive dongo, ndichapisa Zoani uye ndicharanga Tebhesi. Ndichadururira hasha dzangu pamusoro pePerusiami, iyo nhare yeIjipiti, uye ndichaparadza vanhu vose veTebhesi. Ndichapisa Ijipiti. Perusiami ichazvonyongoka nokurwadziwa, Tebhesi richakukurwa nedutu, Memefisi ichagara iri munhamo, majaya okuHerioporisi neokuBhubhastisi achaurayiwa nomunondo uye maguta achatapwa. Rima ndiro richava masikati paTapanhesi, pandichavhuna joko reIjipiti. Kuzvikudza kwesimba raro kuchapera ipapo, richafukidzwa namakore uye misha yaro ichaenda muutapwa. Saka ndicharanga Ijipiti uye vachaziva kuti ndini Jehovha. Mugore regumi nerimwe, mumwedzi wokutanga, pazuva rechinomwe, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, Ndavhuna ruoko rwaFaro mambo weIjipiti, haruna kusungwa kuti rupore kana kuiswa chiseketo kuti ruve nesimba rokubata munondo. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Ndine mhaka naFaro mambo weIjipiti, ndichavhuna maoko ake ose ari maviri, ruoko rwakanaka norwakavhunika, ndigoita kuti munondo uwe kubva muruoko rwake. Ndichaparadzira vaIjipita pakati pendudzi ndigovadzingira munyika dzose. Ndichasimbisa ruoko rwamambo weBhabhironi uye Ndichaisa munondo wangu muruoko rwake, asi ndichavhuna maoko aFaro, uye achagomera pamberi pake somunhu akuvadzwa zvokuti achafa. Ndichasimbisa maoko amambo weBhabhironi, asi maoko aFaro acharembera pasi. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha, pandichaisa munondo muruoko rwamambo weBhabhironi, agouvheyesa kuti arwise Ijipiti. Ndichaparadzira vaIjipiti pakati pendudzi ndigovadzingira munyika dzose. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Ezekieri chitsauko chemakumi matatu neimwe. Mugore regumi nerimwe mumwedzi wechitatu pazuva rokutanga, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, uti kuna Faro mambo weIjipiti navanhu vake vose, Ndianiko angaenzaniswa newe paushe? Rangarira Asiria yaimbova musidhari muRebhanoni, wakanga una matavi akaisvonaka akanga akafukidzira dondo, wakareba kwazvo. Munengenya wawo uri pamusoro pamashizha akapfumvutira. Mvura zhinji yakaukirwa zvitubu zvakadzika zvakaita kuti urebe. Hova dzazvo dzakayerera dzichipoteredza hunde yacho uye dzinotumira mironga yadzo kumiti yose yesango. Saka wakareba kwazvo kupfuura miti yose yesango, mativi awo akawanda uye matavi awo akareba achitandavara nokuda kwemvura zhinji. Shiri dzose dzedenga dzakavakira matendere adzo pamativi awo, mhuka dzose dzesango dzakaberekera pasi pamatavi awo. Ndudzi dzose huru dzakagara pamumvuri wawo, wakanga uchiyevedza parunako namatavi awo akatandavara, nokuti midzi yawo yaidzika pasi kune mvura zhinji. Misidhari yomubindu raMwari yakanga isingagoni kuukunda, uye miti yomupaini yakanga isingaenzani namatavi awo, uye miti yemipaini hayaienzaniswa namatavi awo. Hakuna muti mubindu raMwari waienzana nawo pakunaka. Ndakaita kuti uve unoyevedza una matavi akawanda, zvikagodora miti yose yomuEdheni mubindu raMwari. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Nemhaka yokuti wakanga wakareba kwazvo, uchisimudzira manhengenya awo pamatavi akapfumvutira, uye nemhaka yokuti wakazvikudza nokuda kwokureba kwawo, ndakauisa kumutongi wendudzi kuti vamuitire zvakafanira kuipa kwawo. Ndakaukanda padivi, uye rudzi rwakaipisisa kundudzi dzavatorwa rwakautemera pasi ndokuusiya. Matavi awo akawira pamakomo nomumipata yose. Matavi awo ose akavhunikira muhova dzose dzenyika, ndudzi dzose dzomunyika dzakabva pasi pomumvuri wawo dzikausiya. Shiri dzose dzedenga dzakamhara pamuti wakawa, uye mhuka dzose dzenyika dzakanga dziri pakati pamatavi awo. Naizvozvo hakuna mimwe miti iri pamvura zhinji ichareba kwazvo ichizvikudza, ichizvisimudzira manhengenya ayo pamusoro pamatavi akapfumvutira. Hakuna mimwe miti inowana mvura yakadai ichazombosvika paurefu hwakadai, uye ichazosvika paurefu hwakadai yose ichafa, nokuti nyika iri pasi pakati pavanhu vanofa navaya vanoburukira kugomba. Zvanzi naIshe Jehovha, Pazuva rawakaburusirwa muguva, ndakafukidza matsime akadzika kuti aungudze nokuda kwawo, ndikamisa hova dzawo uye mvura yawo zhinji yakadziviswa. Nemhaka yawo ndakafukidza Rebhanoni nokusuwa uye miti yose yesango yakasvava. Ndakaita kuti ndudzi dzidedere padzakanzwa kuwa kwako, pandakakuburusira muguva navaya vanoenda mugomba nawo. Ipapo miti yose yomuEdheni yakasarudzika uye neyakanakisa muRebhanoni, miti yose yakanga ichiwana mvura yakakwana, yakanyaradzwa panyika pasi, vaya vaigara mumumvuri wawo navaya vavaibatana navo pakati pendudzi vakanga vaburukirawo muguva nawo, vachiva pamwe navaya vakaurayiwa nomunondo. Ndeipiko miti yeEdheni ingaenzaniswa newe pakubwinya noushe? Kunyange zvakadaro newewo uchaburutswa pamwe chete nemiti yeEdheni panyika pasi, ucharara pakati pavasina kudzingiswa navaya vakaurayiwa nomunondo, ndiye Faro navanhu vake vazhinji, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ezekieri chitsauko chemakumi matatu nembiri. Mugore regumi namaviri mumwedzi wegumi nemiviri pazuva rokutanga shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, itira Faro mambo weIjipiti mariro uti kwaari, Iwe wakafanana neshumba pakati pendudzi, wakaita seshatu mukati mamakungwa, uchibvongodza-bvongodza mukati mehova dzako, ukabvongodza mvura netsoka dzako, uye ukaita kuti hova dzive namatope. Zvanzi naIshe Jehovha neboka ravanhu vazhinji, Ndichakanda mambure angu pamusoro pako, uye vachakukweva mumumbure wangu. Ndichakukanda panyika, ndichakurasira pamhene. Ndichamharisa shiri dzose dzedenga pamusoro pako, uye zvikara zvose zvomunyika zvichagutswa newe. Ndichayanika nyama yako pamakomo, ndigozadza mipata nezvitunha zvako. Ndichadiridza nyika neropa rako rinenge richiyerera kusvikira kumakomo, uye nzizi dzichazadzwa nenyama yako. Pandichakudzima, ndichafukidza matenga uye ndichasvibisa nyeredzi, ndichafukidza zuva mugore uye mwedzi haungabudisi chiedza chawo. Zviedza zvose zvinopenya zvedenga ndichazvidzima pamusoro pako, ndichauyisa rima pamusoro penyika yako, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ndichatambanudza mwoyo yavanhu vazhinji pandichauyisa kuparadzwa kwavo pakati pendudzi, pakati penyika dzausina kumboziva. Ndichaita kuti marudzi mazhinji ashamisike pamusoro pako, uye madzimambo avo achadedera nokutya nokuda kwako, pandichavheyesa munondo wangu pamberi pavo. Pazuva rokuwa kwako mumwe nomumwe wavo achadedera nguva dzose nokuda kwoupenyu hwake, nokuti zvanzi naIshe Jehovha, Munondo wamambo weBhabhironi uchauya kuzokurwisa. Ndichaita kuti vanhu vako vazhinji vave neminondo yavane simba, vanhu vakaipisisa pandudzi dzose vachaparadza kuzvikudza kuIjipiti uye vanhu vayo vazhinji vachakundwa. Ndichaparadza mombe dzayo dzose dziri panhivi dzemvura zhinji, hakuchazovi norutsoka rwomunhu ruchaibvongodza kana namahwanda emombe achaibvongodza. Ipapo ndichaita kuti mvura yavo igadzikane uye ndichaita kuti hova dzayo dziyerere samafuta, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Pandichaita Ijipiti kuti ive dongo uye pandichabvisa zvose zviri mairi, pandichauraya vose vanogaramo, ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Aya ndiwo mariro avachaiimbira, vanasikana vendudzi vachaimba nokuda kweIjipiti. navanhu vayo vose vazhinji vachaimba, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Mugore regumi namaviri, pazuva regumi namashanu romwedzi, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, ungudza nokuda kwavanhu vazhinji veIjipiti uye uvawirise pasi, zvose iyo nyika navanasikana vendudzi dzine simba, pamwe chete navaya vanoburukira kugomba, uti kwavari, Ko imi munonyanya kudikanwa kupfuura vamwe here? Burukai munoradzikwa pakati pavasina kudzingiswa, vachava pakati pavakaurayiwa nomunondo. Munondo wavhomorwa ngaakweverwe kunze pamwe chete navanhu vake vazhinji. Vatungamiri vane simba vari mukati meguva vachati pamusoro peIjipiti navabatsiri vayo, Vaburukira kuno uye vavete pamwe chete navasina kudzingiswa navaya vakaurayiwa nomunondo. Asiria iriko nehondo yayo yose yakakomberedzwa namakuva avakaurayiwa vayo vose, vose vakaurayiwa nomunondo, makuva ayo ari pasi pasi mugomba, uye hondo yayo ivete yakakomberedza rinda rayo. Vose vakanga vaparadzira kutya munyika yavapenyu vakaurayiwa vakafa nomunondo. Eramu iriko pamwe chete navanhu vayo vazhinji, vose vakapoteredza rinda rayo. Vose vakaurayiwa vakafa nomunondo, vose vakanga vatyisidzira vamwe munyika yavapenyu vakaburukira panyika pasi vasina kudzingiswa, vakatakura nyadzi dzavo navaya vanoburukira kugomba. Yakawaridzirwa mubhedha pakati pavakaurayiwa nevanhu vayo vazhinji vakakomberedza rinda rayo. Vose havana kudzingiswa, vakaurayiwa nomunondo nemhaka yokuti kutyisidzira kwavo kwakanga kwapararira munyika yavapenyu, vanotakura nyadzi dzavo navaya vanoburukira kugomba, vakaradzikwa pakati pavakaurayiwa. Mesheki neTubhari dziripo navanhu vadzo vazhinji vakakomba marinda adzo. Vose havana kudzingiswa, vakaurayiwa nomunondo nokuti vakatyisidzira vanhu munyika yavapenyu. Ko, havana kuvata navamwe varwi vasina kudzingiswa here, ivo vakafa vakaburukira muguva vane zvombo zvavo zvehondo, uye minondo yavo yakaiswa pasi pemisoro yavo? Kurangwa nokuda kwezvivi zvavo kuri pamusoro pamapfupa avo, kunyange kutyisidzira kwavanhu ava kwakanga kwapararira munyika yavapenyu. Newewo, iwe Faro, uchavhunwa, uye uchavata pakati pavasina kudzingiswa. Edhomu ririko namadzimambo ayo namachinda ayo ose, kunyange ane simba, vakaradzikwa navaya Vakaurayiwa nomunondo, vakavata navasina kudzingiswa navaya vanoburukira kugomba. Machinda ose okumusoro navaSidhoni variko, vakadzika navakaurayiwa mukunyadziswa, kunyange simba ravo raityisa. Vakavata vasina kudzingiswa pamwe chete navakaurayiwa nomunondo, vakatakura kunyadziswa kwavo pamwe chete navaya vanoburukira kugomba. Faro iye nehondo yake achavaona agonyaradzwa nokuda kwavanhu vake vazhinji vakaurayiwa nomunondo, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Kunyange ndakamurega achityisidzira vamwe munyika yavapenyu, Faro navanhu vake vazhinji vacharadzikwa pakati pavasina kudzingiswa navaya vakaurayiwa nomunondo, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ezekieri chitsauko chemakumi matatu netatu. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, taura kuvanhu venyika yako uti kwavari, Kana ndikauyisa munondo pamusoro penyika uye vanhu venyika iyo vakasarudza mumwe wavo vakamuita nharirire yavo, uye iye akaona munondo uchiuya kuzorwa nenyika akaridza hwamanda kuti anyevere vanhu, ipapo ani naani kana akanzwa hwamanda asi akasava nehanya nenyevero uye munondo ukasvika ukamuuraya, ropa rake richava pamusoro pake. Sezvo akanzwa kurira kwehwamanda asi akashaya hanya, ropa rake richava pamusoro wake. Dai akateerera kunyeverwa, angadai akaponeswa. Dai akateerera kunyeverwa, angadai akaponesa upenyu hwake. Asi kana nharirire ikaona munondo uchiuya uye ikasaridza hwamanda kuti iyambire vanhu uye munondo ukasvika ukabvisa upenyu hwomumwe wavo, munhu uyo achabviswa hwake nokuda kwechivi chake, asi ndichabvunza ropa rake kunharirire. Mwanakomana womunhu, ndakakuita nharirire yeimba yaIsraeri, saka inzwa shoko randinotaura ugovaudza yambiro inobva kwandiri. Kana ndikati kuno akaipa, Iwe munhu wakaipa, uchafa zvirokwazvo, uye iwe ukasamutaurira kuti umunyevere panzira dzake, munhu uyo akaipa achafa nokuda kwechivi chake, asi ropa rake ndicharibvunza kwauri. Asi iwe kana ukanyevera munhu wakaipa uyu kuti adzoke kubva panzira dzake, iye akasaita izvozvo, achafa nokuda kwechivi chake, asi iwe unenge waponesa upenyu hwako. Mwanakomana womunhu, uti kuimba yaIsraeri, Izvi ndizvo zvamunoreva muchiti, Kutadza kwedu nezvivi zvedu zvinotiremera, uye tapera nokuda kwazvo. Zvino tingararama seiko? Uti kwavari, Zvirokwazvo noupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, handingatongofariri rufu rwowakaipa, asi kuti vatendeuke kubva panzira dzavo vagorarama. Tendeukai, tendeukai pazvakaipa zvenyu, muchafireiko, imi imba yaIsraeri? Naizvozvo, mwanakomana womunhu, uti kuvanhu venyika yako, Kururama kwowakarurama hakugoni kumuponesa kana asingateereri, uye kuipa kwomunhu akaipa hakungamuiti kuti awe kana akatendeuka kubva pakuri. Munhu akarurama kana akatadza haangatenderwi kuti ararame nokuda kwokururama kwaaiva nako kare. Kana ndikaudza munhu akarurama kuti achafa zvirokwazvo, asi zvino iye ovimba nokururama kwake ndokuita zvakaipa, hakuna zvinhu zvakarurama zvaakaita kare zvicharangarirwa, achafa nokuda kwezvakaipa zvaakaita. Uye kana ndikati kumunhu akaipa, Iwe uchafa zvirokwazvo, asi zvino iye akatendeuka pachivi chake uye akaita zvakanaka nezvakarurama, kana akadzorera zvaakatora norubatso sechikwereti, akadzosa zvaakaba, akatevera mitemo youpenyu, akasaita zvakaipa, zvirokwazvo achararama, haangafi. Hakuna zvivi zvaakaita zvicharangarirwa pamusoro pake. Akaita zvakanaka uye zvakarurama, achararama zvirokwazvo. Kunyange zvakadaro, vanhu venyika yako vanoti, Nzira yaShe haina kururama. Asi nzira yavo ndiyo isina kururama. Kana munhu akarurama akatsauka pakururama kwake akaita zvakaipa, achafa nokuda kwazvo. Uye munhu akaipa akatendeuka pazvakaipa zvake akaita zvakanaka uye zvakarurama, achararama nazvo. Kunyange zvakadaro, imi, imba yaIsraeri, munoti, Nzira yaShe haina kururama. Asi ndichatonga mumwe nomumwe wenyu zvakafanira nzira dzake. Mugore regumi namaviri rokutapwa kwedu, mumwedzi wegumi pazuva reshanu, munhu akanga apunyuka paJerusarema akasvika kwandiri achiti, Guta rawa! Zvino madekwana munhu uya asati asvika, ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu, uye akashamisa muromo wangu munhu uya asati asvika kwandiri mangwanani. Saka muromo wangu wakazarurwa, ndikasazonyararazve. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, Vanhu vanogara mumatongo ayo munyika yaIsraeri vari kuti, Abrahama akanga achingori munhu mumwe chete, kunyange zvakadaro akatora nyika, asi isu tiri vazhinji. Zvirokwazvo nyika yakapiwa kwatiri senhaka yedu. Naizvozvo uti kwavari, Zvanzi naIshe Jehovha, Sezvo muchidya nyama neropa rayo, uye muchitarira kuzvifananidzo zvenyu uye muchiteura ropa, zvino mungatora nyika here? Imi munovimba nomunondo wenyu muchiita zvinhu zvinonyangadza, uye mumwe nomumwe wenyu achisvibisa mukadzi wehama yake, zvino mungatora nyika here? Taura kwavari kuti, Zvanzi naIshe Jehovha, Zvirokwazvo noupenyu hwangu, vaya vakasara mumatongo vachaurayiwa nomunondo, vaya vari kumamisha ndichavapa kuzvikara zvesango kuti zvivadye, uye vaya vari munhare nomumapako vachafa nehosha. Nyika ndichaiita dongo rakaparadzwa, uye simba rokuzvikudza kwayo richasvika kumagumo, uye makomo aIsraeri achaparadzwa zvokuti hakuna achaadarika. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha, pandichashandura nyika ikava dongo rakaparadzwa nokuda kwezvinonyangadza zvavakaita. Asi kana uriwe, mwanakomana womunhu, vanhu venyika yako vanotaurirana pamwe chete pamusoro pako pamasvingo uye napamikova yedzimba, vachiti kuno mumwe nomumwe wavo, Uyai munzwe shoko rabva kuna Jehovha. Vanhu vangu vanouya kwauri sezvavanosiita ndokugara pamberi pako kuti vateerere kumashoko ako, asi havaaiti. Vanondirumbidza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo inokarira pfuma yokusarurama. Zvirokwazvo iwe wakaita somunhu anoimba rwiyo rworudo kwavari nenzwi rakaisvonaka uye achiridza chiridzwa zvakanaka nokuti vanonzwa mashoko ako asi havaaiti. Panoitika izvi zvose uye zvichaitika zvirokwazvo, ipapo vachaziva kuti muprofita akanga ari pakati pavo. Ezekieri chitsauko chemakumi matatu neina. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, profita pamusoro pavafudzi vaIsraeri, profita uti kwavari, Zvanzi naIshe Jehovha, Vane nhamo vafudzi vaIsraeri vanongova nehanya yokuzvifudza pachavo. Ko vafudzi havafaniri kufudza makwai here? Munodya ruomba nokuzvifukidza namakushe muchiuraya makwai akakora, asi hamuna hanya namakwai. Hamuna kusimbisa asina simba, kana kurapa anorwara, kana kusunga akakuvara. Hamuna kutsvaka akarasika, kana kudzosa akadzingwa. Makaabata nehasha uye noutsinye. Saka akapararira nokuti kwakanga kusina mufudzi, uye paakapararira akava zvokudya zvezvikara zvesango. Makwai angu akadzungaira pamusoro pamakomo napazvikomo zvose, akaparadzirwa panyika yose, uye hakuna akaaronda kana kuatsvaka. Naizvozvo imi vafudzi, inzwai shoko raJehovha, Zvirokwazvo noupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, nokuda kwokuti makwai angu ashayiwa mufudzi, nokudaro akapambwa akava zvokudya zvemhuka dzose dzesango. Uye nemhaka yokuti vafudzi vangu havana kuatsvaka, asi kuti vakazvifudza vamene pachinzvimbo chamakwai angu, naizvozvo imi vafudzi, inzwai shoko raJehovha, Zvanzi naIshe Jehovha, Ndine mhaka navafudzi, uye vachazvidavirira pamusoro pamakwai angu. Ndichavabvisa pakufudza makwai angu, kuitira kuti vafudzi varege kuzozvifudza pachavo. Ndicharwira makwai angu pamiromo yavo, uye haachazovi chokudya chavo, nokuti zvanzi naIshe Jehovha, Ini pachangu ndichazvitsvakira makwai angu ndigoafudza, somufudzi anofudza makwai ake akapararira paanenge anawo, saizvozvo neni ndichafudza makwai angu, ndichaarwira kubva panzvimbo dzose dzaakanga akapararira pazuva ramakore nerima, ndichaabudisa kubva kundudzi ndigoaunganidza kubva kunyika dzose uye ndingoauyisa munyika yawo. Ndichaafudzira pamakomo aIsraeri, muhova nomunzvimbo dzokugara dzose dzenyika. Ndichaafudzira mumafuro akanaka, uye pamusoro pamakomo aIsraeri ndipo paachafura. Acharara pasi pamafuro akanaka ikoko uye achafura pabumhudza rakanaka ikoko kumakomo eIsraeri. Ini pachangu ndichafudza makwai angu nokuavatisa pasi, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ndichatsvaka akarasika ndigodzosa akatetereka, ndichasunga akakuvara ndigosimbisa asina simba, asi akakora neane simba ndichaaparadza. Ndichafudza boka nokururamisira, asi kana murimi boka rangu, zvanzi naIshe Jehovha, ndichatonga pakati pegwai nerimwe gwai, uye pakati pamakondohwe nembudzi. Ko hazvina kuringana kwamuri here kuti mudye pamafuro akanaka? Zvakafanira here kuti mutsike netsoka dzenyu mafuro enyu akasara? Ko hazvina kuringana here kuti munwe mvura yakachena? Ko zvakafanira here kuti musvibise mvura yakasara namakumbo enyu? Ko makwai angu angafanirwa nokudya kana kunwa zvamakabvongodza netsoka dzenyu here? Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha kwavari, Tarira, ini ndimene ndichatonga pakati peakakora nemakwai akaonda, nokuda kwokuti munosunda norutivi nepfudzi, muchitunga makwai asina simba nenyanga dzenyu kusvikira maadzingira kure. Ini ndicharwira makwai angu, uye haangazopambwizve. Ndichatonga pakati pehwai neimwe hwai, ndichaisa pamusoro pawo mufudzi mumwe chete, muranda wangu Dhavhidhi, uye achaafudza, iye achaafudza agova mufudzi wawo. Ini Jehovha ndichava Mwari wavo, uye muranda wangu Dhavhidhi achava muchinda pakati pawo. Ini Jehovha ndazvitaura. Ndichaita sungano yorugare navo uye ndichadzinga zvikara panyika kuti vagogara mugwenga vagovata zvakanaka musango. Ndichaaropafadza nenzvimbo dzakapoteredza chikomo changu, ndichanayisa mvura nenguva yayo, pachava nemibvumbi yamaropafadzo. Miti yesango ichabereka michero yayo uye ivhu richabereka zvibereko zvaro. Vanhu vachagara zvakanaka panyika yavo, vachaziva kuti ndini Jehovha pandichavhuna mazariro amajoko avo ndigovanunura kubva mumaoko aavo vanovaita nhapwa. Havachazopambwizve nendudzi uye zvikara zvesango hazvingavadyizve. Vachagara zvakanaka uye hakuna angavatyisa. Ndichavapa nyika ine mukurumbira nokuda kwezvibereko zvayo, uye havangazovi nedambudziko renzara munyika kana kuva chinhu chinosekwa nendudzi. Ipapo vachaziva kuti ini Jehovha Mwari wavo ndinavo uye kuti ivo imba yaIsraeri ndivo vanhu vangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Imi makwai angu, makwai amafuro angu, muri vanhu uye. Ini ndiri Mwari wenyu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ezekieri, chitsauko chemakumi 35. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako pamusoro pegomo reSeiri, uprofite pamusoro paro uti, Zvanzi naIshe Jehovha, Ndine mhaka newe, iwe gomo reSeiri, uye ndichatambanudzira ruoko rwangu kuzorwa newe, ndigokuita dongo raparadzwa. Ndichashandura maguta ako akava matongo, uye iwe uchaparadzwa. Ipapo uchaziva kuti ndini Jehovha, nemhaka yokuti wakafundira ruvengo rwako rwakare ukaisa vaIsraeri kumunondo panguva yenjodzi yavo, panguva iyo kurangwa kwavo kwakanga kwasvika pamusoro-soro. Naizvozvo noupenyu hwangu zvirokwazvo, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, ndichakuisa kukuteura ropa, uye richakutevera, sezvo usina kuvenga kuteura ropa, kuteura ropa kuchakutevera. Ndichaita kuti gomo reSeiri rive dongo, uye ndichaparadza vose vanopinda napo uye nevanobuda napo. Ndichazadza makomo ako navakaurayiwa, vaya vakaurayiwa nomunondo vachawira pazvikomo nomumipata yenyu uye nomunzizi dzenyu dzose. Ndichakuparadza nokusingaperi, maguta ako haachazogarwi. Ipapo muchaziva kuti ndini Jehovha, nemhaka yokuti iwe wakati, Ndudzi mbiri idzi nenyika idzi dzichava dzedu, uye tichadzitora, kunyange dai ini Jehovha ndaivapo. Naizvozvo noupenyu hwangu zvirokwazvo, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, ndichakuitira zvakafanira kutsamwa negodo rawakaratidza mukuvavenga kwako uye ndichaita kuti vandizive pakati pavo pandichakutonga. Ipapo uchaziva kuti ini Jehovha ndakanzwa zvose zvinonyangadza zvawakataura zvinorwisa makomo eIsraeri. Iwe wakati, Akaparadzwa uye akapiwa kwatiri kuti tiadye. Wakazvirumbidza pamusoro pangu uye wakataura zvakaipa pamusoro pangu usingazvidzori, uye ini ndakazvinzwa. Zvanzi naIshe Jehovha, Panguva inofara nyika yose ini ndichakuita dongo, nokuti iwe wakafara panguva yakaparadzwa nhaka yeimba yaIsraeri, ndizvo zvandichakuitirawo iwe, uchava dongo, iwe gomo reSeiri, iwe neEdhomu yose, ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Ezekieri, chitsauko chemakumi 37. Mwanakomana womunhu, profita pamusoro pamakomo eIsraeri, uti, Imi makomo eIsraeri, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naIshe Jehovha, Muvengi akati kwauri, Toko waro, nzvimbo dzakakwirira dzekare dzava dzedu. Naizvozvo profita uti, Zvanzi naIshe Jehovha, Nemhaka yokuti vakakuparadzai, uye vakakudzingirai kumativi ose kusvikira mava vanhu vendudzi dzose uye nechinhu chinoshorwa navanhu nechinorehwa. Naizvozvo, imi makomo eIsraeri, inzwai shoko raIshe Jehovha, Zvanzi naIshe Jehovha kumakomo nokuzvikomo, kuhova nokumipata, kumatongo akaparadzwa okumaguta akasiyiwa akanga apambwa uye akasekwa nendudzi dzose dzakakupoteredzai, zvanzi naIshe Jehovha, Mumoto wokushingaira kwangu ndakataura pamusoro pendudzi dzakasara, uye pamusoro peEdhomu yose, nokuti nomufaro uye negodo remwoyo vakaita nyika yangu nhaka yavo kuitira kuti vapambe mafuro avo. Naizvozvo profita pamusoro penyika yeIsraeri, uti kumakomo nokuzvikomo, kuhova nokumipata, Zvanzi naIshe Jehovha, Ndinotaura negodo nehasha dzangu, nokuti makashorwa nendudzi. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Ndinopika noruoko rwakasimudzwa kuti ndudzi dzakakupoteredza naidzo dzichashorwawo. Asi imi, iyemi makomo eIsraeri, muchabudisa matavi nemichero yavanhu vangu, ivo Israeri, nokuti vachakurumidza kudzokera kumusha. Ndine hanya newe uye ndichakutarira neziso rine tsitsi. Ucharimwa ugodyarwa, uye ndichawanza vanhu pamusoro pako, kunyange iyo imba yose yaIsraeri. Maguta achagarwa uye matongo achavakwazve. Ndichawedzera kuwanda kwavanhu nezvipfuwo pamusoro pako, uye vachava nezvibereko vagowanda kwazvo. Ndichagarisa vanhu mauri sezvazvakanga zvakaita kare, uye ndichaita kuti mubudirire kupfuura pakutanga. Ipapo muchaziva kuti ndini Jehovha. Ndichaita kuti vanhu, ivo vanhu vangu Israeri, vafambe pamusoro pako. Vachakutora, uye muchava nhaka yavo. HamuchazovatoreriZve vana vavo, zvanzi naIshe Jehovha, nemhaka yokuti vanhu vanoti kwauri, Iwe unodya vanhu uye unotorera rudzi rwako vana, naizvozvo hauchazodyi vanhu kana kushayisa rudzi rwako vana, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Handichazoiti kuti unzwe kutuka kwendudzi, hauchazoshorwi navanhu uye handichazoiti kuti rudzi rwako ruwe, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, vanhu vaIsraeri pavaigara munyika yavo chaiyo, vakaisvibisa namaitiro avo uye namabasa avo, maitiro avo akanga akaita sokusachena kwomukadzi ari kumwedzi pamberi pangu. Saka ndakadurura hasha dzangu pamusoro pavo nokuti vakanga vateura ropa munyika uye nokuti vakanga vakaisvibisa nezvifananidzo zvavo. Ndakavaparadzira pakati pendudzi uye vakadzingirwa kunyika dzose. Ndakavatonga zvakafanira mufambiro wavo namabasa avo, uye kwose kwose kwavakaenda pakati pendudzi vakasvibisa zita rangu dzvene, nokuti zvakanzi pamusoro pavo, Ava ndivo vanhu vaJehovha, asi vakatonzi vabve munyika yake. Ndakanga Ndine hanya nezita rangu dzvene rakanga rasvibiswa neimba yaIsraeri pakati pendudzi kwavakanga vaenda. Naizvozvo uti kuimba yaIsraeri, Zvanzi naIshe Jehovha, Hakusi kuda kwenyu, imi imba yaIsraeri, kuti ndiite zvinhu izvi, asi imhaka yezita dzvene ramakasvibisa pakati pendudzi kwamakaenda. Ndicharatidza utsvene hwezita rangu guru rakanga rasvibiswa pakati pendudzi, iro zita ramakasvibisa pakati pavo. Ipapo Ndudzi dzichaziva kuti ndini Jehovha, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, panguva yandinoratidza utsvene hwangu kubudikidza newe pamberi pavo, nokuti ndichakubudisa pakati pendudzi, ndichakuunganidzai kubva kunyika dzose ndigokudzoserai munyika yangu chaiyo. Ndichasasa mvura yakachena pamusoro penyu, uye muchava vakachena. Ndichakunatsai patsvina yenyu yose napazvifananidzo zvenyu. Ndichakupai mwoyo mutsva nokuisa mweya mutsva mukati menyu. Ndichabvisa mwoyo webwe mamuri ndigoisa mwoyo wenyama mukati menyu, uye ndichaisa mweya wangu mukati menyu, uye ndichakuitai kuti mutevere mitemo yangu mugochenjerera kuchengeta mirayiro yangu. Muchagara munyika yandakapa madzitateguru enyu, imi muchava vanhu vangu, uye ini ndichava Mwari wenyu. Ndichakuponesai kubva pakusachena kwenyu kwose. Ndichadana zviyo ndigozviwanza, uye Handingauyisi nzara pamusoro penyu, ndichawanza zvibereko zvemiti uye nezvirimwa zveminda, kuitira kuti murege kuzoshorwazve pakati pendudzi nokuda kwenzara. Ipapo mucharangarira nzira dzenyu dzakaipa namabasa enyu akaipa, uye muchazvisema pachenyu nokuda kwezvivi zvenyu namabasa enyu anonyangadza. Ndinoda kuti muzive kuti handisi kuita izvi nokuda kwenyu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Nyaraiwo uye munyadziswe nokuda kwamaitiro enyu, imi imba yaIsraeri. Zvanzi naIshe Jehovha, Pazuva randinokunatsai pazvivi zvenyu zvose, ndichagarisa vanhu mumaguta enyu uye matongo achavakwazve. Nyika yakanga yava dongo icharimwazve pachinzvimbo chokugara iri dongo pamberi pavose vanopfuura napo. Vachati, Nyika iyi yakanga yaparara, iye zvino yafanana nebindu reEdheni, maguta akanga ava matongo aparadzwa zvino akakomberedzwa uye ogarwa. Ipapo ndudzi dzakasara dzakakupoteredzai dzichaziva kuti ini Jehovha ndakavakazve zvakanga zvaparadzwa uye ndakadyarazve zvakanga zvaparadzwa. Ini Jehovha ndazvitaura uye ndichazviita. Zvanzi naIshe Jehovha, Ndichagamuchirazve chikumbiro cheimba yaIsraeri ndigovaitira izvi, Ndichawanza kwazvo vanhu vavo sokuwanda kwamakwai, sokuwanda kwakaita mapoka ezvipiriso paJerusarema panguva yemitambo yaro yakatarwa. Saka maguta akaparadzwa achazadzwa namapoka avanhu, ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Ezekieri chitsauko che37. Ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu, uye akandibudisa noMweya waJehovha akandiisa pakati pomupata wakanga uzere namapfupa. Akanditungamirira kuno nokoko pakati pawo, uye ndakawana mapfupa mazhinji-zhinji pamusoro pomupata, mapfupa akanga akaoma kwazvo. Akandibvunza akati, Mwanakomana womunhu, mapfupa aya angararama here? Ini ndikati, Imi Ishe Jehovha, iyemi moga munoziva. Ipapo iye akati kwandiri, Profita kumapfupa aya uti kwaari, Imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naIshe Jehovha kumapfupa aya, Ndichaisa mweya mukati menyu mugorarama, ndichaisa marunda pamuri ndigoita kuti muve nenyama pamusoro penyu uye ndichakufukidzai neganda, ndichaisa mweya mukati menyu uye muchava vapenyu, ipapo muchaziva kuti ndini Jehovha. Saka ndakaprofita sezvandakarayirwa. Zvino ndakati ndichiprofita, kwakava nomumvumo nokurira kwaiti kweche-kweche, uye mapfupa akaswededzana, bvupa nebvupa. Ndakatarira ndikaona marunda nenyama zvavapo, uye zvakafukidzwa neganda, asi makanga musina mweya mukati mazvo. Ipapo akati kwandiri, Profita kumhepo, profita, mwanakomana womunhu, uti kwairi, Zvanzi naIshe Jehovha, Uya uchibva kumhepo ina, iwe mweya, ufemere mukati maava vakaurayiwa, kuti vararame. Saka ndakaprofita sezvaakandiraira, mweya ukapinda mukati mavo, vakararama, vakamira netsoka dzavo, iri hondo huru kwazvo. Ipapo akati kwandiri, Mwanakomana womunhu, mapfupa aya ndiyo imba yose yaIsraeri, ivo vanoti, Mapfupa edu aoma uye hatisisina tariro, taparadzwa hedu. Naizvozvo profita uti kwavari, Zvanzi naIshe Jehovha, Haiwa vanhu vangu, ndiri kuzozarura marinda enyu ndigokubudisai maari, ndichakudzoseraizve kunyika yaIsraeri. Ipapo imi vanhu vangu muchaziva kuti ndini Jehovha, pandichazarura marinda enyu ndichikubudisai maari. Ndichaisa mweya wangu mukati menyu mugorarama, uye ndichakugarisai munyika yenyu. Ipapo muchaziva kuti ini Jehovha ndakazvitaura uye ndakazviita, ndizvo zvinotaura Jehovha. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, tora rutanda unyore parwuri uti, ZvaJudha nezvaIsraeri shamwari dzake. Ipapo utore rumwe rutanda ugonyora pamusoro parwo kuti, Rutanda rwaEfuremu norwaJosefa neimba yose yaIsraeri neshamwari dzake, uzvibatanidze pamwe chete zvive rutanda rumwe kuitira kuti zvive rutanda rumwe chete muruoko rwako. Kana vanhu venyika yako vakakubvunza vachiti, Haungatiudziwo zvaunoreva nechinhu ichi here? Uti kwavari, Zvanzi naJehovha, Ndiri kuzotora rutanda rwaJosefa rwuri muruoko rwaEfremu nerwaIsraeri shamwari dzake, ndigorubatanidza nerwaJudha. Ndichaaita rutanda rumwe chete rwehuni, agova rutanda rumwe chete muruoko rwangu. Uabate pamberi pavo iwo matanda awakanyora paari, ugoti kwavari, Zvanzi naIshe Jehovha, Kubva munyika dzose kwavakanga vaenda ndichadzosera vaIsraeri munyika yavo. Ndichavaita rudzi rumwe chete munyika iyo, pamakomo eIsraeri pachava namambo mumwe chete pamusoro pavo vose, uye havachazovazve marudzi maviri kana kupatsanurwa kuti vave umambo huviri. Havachazozvisvibisizve nezvifananidzo zvavo kana nezvinonyangadza zvavo kana kudarika kuipa kwavo, nokuti ini ndinovaponesa pazvivi zvavo zvokudzokera shure uye ndichavanatsa. Vachava vanhu vangu, uye ini ndichava Mwari wavo. Muranda wangu Dhavhidhi achava mambo pamusoro pavo, uye vose vachava nomufudzi mumwe chete. Vachatevera mirayiro yangu uye vachachenjerera kuchengeta mitemo yangu. Vachagara munyika yandakapa kumuranda wangu Jakobho, iyo nyika yaigara madzibaba avo. Vachagaramo nokusingaperi, ivo navana vavo navana vavana vavo, uye Dhavhidhi muranda wangu achava muchinda wavo nokusingaperi. Ndichaita sungano yorugare navo, ichava sungano isingaperi. Ndichavasimbisa, ndichavawanza, uye ndichaisa nzvimbo yangu tsvene pakati pavo nokusingaperi. Ugaro hwangu huchava pakati pavo, ini ndichava Mwari wavo, uye ivo vachava vanhu vangu. Ipapo ndudzi dzichaziva kuti ini Jehovha ndinoita Israeri kuti ave mutsvene, kana nzvimbo yangu tsvene ikagara pakati pavo nokusingaperi. Ezekieri chitsauko chemakumi matatu nesere. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako kuna Gogi wenyika yeMagogi, muchinda mukuru weMesheki neTubhari, uprofite pamusoro pake uti, Zvanzi naIshe Jehovha, Ndine mhaka newe, iwe Gogi, muchinda mukuru weMesheki neTubhari, ndichakutendeutsa ndigoisa zvikokovono mushaya dzako, ndichakubudisa iwe nehondo yako yose, mabhiza ako, vatasvi vamabhiza vakashonga nguo dzehondo, uye navanhu vazhinji vane nhoo huru neduku, vose vachivhenyesa minondo yavo, Pezhia neEtiopia neRibhiya dzinenge dziripowo, vose vaine nhoo nenguwani dzokurwa, Gomerio namauto ayo ose, neBheti Togarima ichibva kumusoro chaiko namauto ayo ose, ndudzi zhinji dzinewe. Gadzirira, iva wakagadzirira, iwe pamwe chete navanhu vazhinji vakaungana pauri, iwe uve mukuru wavo. Shure kwamazuva mazhinji iwe uchadanidzira hondo. Pamakore anotevera iwe uchakomba nyika yakabva muhondo ina vanhu vakaunganidzwa kubva kundudzi zhinji kumakomo aIsraeri, akanga ava dongo kwenguva huru, vakabudiswa kubva kundudzi zvino vose vachagara zvakanaka. Iwe namauto ako ose nendudzi zhinji dzinewe Muchakwira muchienda sedutu, muchaita segore rinofukidza nyika. Zvanzi naIshe Jehovha, Pazuva iro mwoyo wako uchapindwa nepfungwa dzakaipa, uchafunga zano rakaipa. Iwe uchati, Ndichakomba misha isina masvingo, ndicharwisa vanhu vasingafungiri. vagere zvavo zvakanaka, vose vanogara vasina masvingo uye vasina masuo namazariro. Ndichapamba ndigotora nechisimba, ndichasimudza ruoko rwangu kuti ndirwise matongo ogarwa navanhu uye vanhu vakaungana kubva kundudzi, vakapfuma pazvipfuwo nenhumbi, vagere pakati penyika. Shebha neDhedhani navashambadziri vokuTashishi nemisha yaro yose vachati kwauri, Wauya kuzopamba here? Waunganidza vanhu kuti vatore zvipfuwo nenhumbi uye kuti utore zvakapambwa zvizhinji here? Naizvozvo, mwanakomana womunhu, profita kuna Gogi, Zvanzi naIshe Jehovha, Pazuva iro vanhu vangu vaIsraeri vava kugara zvakanaka, haungazvioni here? Uchauya uchibva kunzvimbo yako iri kumusoro chaiko, iwe nendudzi zhinji dzinewe, vose vakatasva mabhiza, vanhu vazhinji, hondo ine simba, uchauya kuzorwa navanhu vangu vaIsraeri segore rinofukidza nyika. Mumazuva anouya, iwe Gogi, ndichakuuyisa kuzorwa nenyika yangu kuitira kuti ndudzi dzigondiziva pandinoratidza utsvene hwangu kubudikidza newe pamberi pavo. Zvanzi naIshe Jehovha, Ko, hauziwe wandakataura nezvako pamazuva ekare navaranda vangu ivo vaprofita vaIsraeri here panguva iyoyo vakaprofita kwamakore kuti ini ndichakuisa kuzovarwisa? Izvi ndizvo zvichaitika pazuva iroro. Nyika yaIsraeri painorwiswa naGogi, hasha dzangu huru dzichamuka, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Pakushingaira kwangu uye nomoto wehasha dzangu, ndinozivisa kuti panguva iyoyo pachava nokudengenyeka kukuru munyika yaIsraeri, hove dzegungwa, shiri dzedenga, mhuka dzesango nezvose zvinokambaira panyika, navanhu vose vari pamusoro penyika vachadedera pamberi pangu. Makomo achapidiguka, mawere achaondomoka, uye rusvingo rumwe norumwe ruchawira pasi. Ndichadana munondo kuzorwisa Gogi pamusoro pamakomo ose, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, munondo womunhu mumwe nomumwe uchabaya hama yake. Ndicharanga nedenda nokudeuka kweropa, ndichanayisa mvura zhinji nechimvuramabwe nesufuri inopfuta pamusoro pake napamusoro pamauto ake uye napamusoro pendudzi dzaanadzo. Nokudaro ndicharatidza ukuru hwangu noutsvene hwangu, uye ndichazvizivisa pamberi pendudzi zhinji. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Ezekieri chitsauko chemakumi matatu nepfumbamwe. Mwanakomana womunhu, profita paGogi, uti, Zvanzi naIshe Jehovha, Ndine mhaka newe, iwe Gogi, muchinda mukuru waMesheki neTubhari. Ndichakutendeutsa ndigokukwekweredza, ndichakubvisa kumusoro ndigokutumira kundorwisa pamakomo eIsraeri. Ipapo ndicharova museve wako nechokuruboshwe rwako ndigowisira miseve yako pasi ichibva muruoko rwako rworudyi. Uchawa pamakomo aIsraeri, iwe namauto ako ose uye nendudzi dzaunadzo. Ndichakupa iwe sechokudya chemhando dzose dzeshiri dzinodya nyama uye nokumhuka dzesango. Uchawira pamhene, nokuti ndazvitaura, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ndichatuma moto pamusoro paMagogi uye napamusoro pavagere zvakanaka muzviwi, uye vachaziva kuti ndini Jehovha. Ndichazivisa zita rangu dzvene pakati pavanhu vangu vaIsraeri. Handichazobvumiri kuti zita rangu dzvene risvibiswe, uye ndudzi dzichaziva kuti ini Jehovha ndini Mutsvene woga waIsraeri. Zviri kuuya zvirokwazvo zvichaitika, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Iri ndiro zuva randakareva. Ipapo vaya vanogara mumaguta aIsraeri vachabuda kunze vagoshandisa zvombo sehuni, vagozvipisa senhoo duku nehuru, uta nemiseve, tsvimbo dzehondo namapfumo. Vachazvishandisa sehuni kwamakore manomwe. Havazounganidzi huni kubva musango kana kudzitema kumatondo, nokuti vachashandisa zvombo sehuni, uye vachapamba vaya vakambovapamba, uye vachatorera nechisimba vaya vakambovatorera nechisimba, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Pazuva iro ndichapa Gogi nzvimbo yamakuva muIsraeri, mumupata wavaya vanoshanya vachienda kumabvazuva vakananga kugungwa. Ichadzivirira nzira yavashanyi, nokuti Gogi navanhu vake vachavigwapo. Saka ichatumidzwa kunzi Mupata waHamoni Gogi. Imba yaIsraeri ichapedza mwedzi minomwe ichivaviga kuitira kuti nyika inatswe. Vanhu vose vomunyika vachavaviga, uye zuva rokukudzwa kwangu richava zuva ravacharangarira, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Vachapa vanhu basa rokuchenesa nyika nguva dzose. Vamwe vachapota nenyika yose uye kubatanidza naivavo vamwe vachaviga vaya vakasiyiwa vachingova pachena. Mushure memwedzi vachazotanga kutsvaga pavachange vachipota nenyika. Kana mumwe akaona bvupa romunhu, achaisapo chiratidzo parutivi rwaro kusvikira vacheri vamarinda variviga mumupata waHamoni Gogi. Uyezve pachava neguta rinonzi Hamona, ipapo nokudaro vachanatsa nyika. Mwanakomana womunhu, zvanzi naIshe Jehovha, danidzira kumarudzi ose eshiri uye nemhuka dzose dzesango uti, Unganai uye muve pamwe chete muchibva kwose kwose muuye kuchibayiro chandiri kukugadzirirai, chibayiro chikuru pamusoro pamakomo eIsraeri. Muchadya nyama uye muchanwa ropa ipapo. Muchadya nyama yavarume vane simba nokunwa ropa ramachinda enyika kunge ramakondohwe neremakwayana nerembudzi uye rehando, mhuka dzose dzakakodzwa dzinobva kuBhashani. Pachibayiro chandinokugadzirirai muchadya mafuta kusvikira makorwa nawo uye muchanwa ropa kusvikira madhakwa. Patafura yangu muchadya mukaguta mabhiza navatasvi vavo, varume vane simba navarwi vehondo dzose, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ndicharatidza kubwinya kwangu pakati pendudzi, uye ndudzi dzose dzichaona kuranga kwandinoita noruoko rwandinoisa pamusoro pavo. Kubva pazuva iro zvichienda mberi, imba yaIsraeri ichaziva kuti ndini Jehovha Mwari wavo, uye ndudzi dzichaziva kuti vanhu vaIsraeri vakaenda kuutapwa nokuda kwechivi chavo, nokuti vakanga vasina kutendeka kwandiri. Saka ndakavavanzira chiso changu ndikavaisa mumaoko avavengi vavo, uye vose vakaurayiwa nomunondo. Ndakavaitira zvakafanira kusachena kwavo nokudarika kwavo, uye ndakavavanzira chiso changu. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, Zvino ndichabvisa Jakobho kubva mukutapwa, uye ndichanzwira tsitsi vanhu vose veIsraeri, uye Ndichashingairira zita rangu dzvene. Vachakanganwa kunyadziswa kwavo nokusatendeka kwavo kwose kwavakaratidza kwandiri pavakagara zvakanaka munyika yavo pasina aivavhundutsa, pandichavadzosa kubva kundudzi uye ndikavaunganidza vachibva kunyika dzavavengi vavo. Ndicharatidza utsvene hwangu kubudikidza navo pamberi pendudzi zhinji. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha Mwari wavo, nokuti kunyange ndakavadzingira kuutapwa, pakati pendudzi, ndichavaunganidza munyika yavo pasina wandinosiya. Handingazovavanzirizve chiso changu, nokuti ndichadurura mweya wangu pamusoro peimba yaIsraeri, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ezekieri, chitsauko chemakumi mana. Mugore ramakumi maviri namashanu rokutapwa kwedu, pakutanga kwegore, pazuva regumi romwedzi, mugore regumi namana mushure kwokukundwa kweguta, pazuva racho iroro, ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu, uye akandiendesako. Pane zvandakaratidzwa naMwari, akanditora akandiendesa kunyika yeIsraeri, akandimisa pagomo refu refu. Zasi kwaro kwakanga kune dzimba dzakanga dzichiratidzika seguta. Akandiendesa ikoko ndikaona munhu akanga achiratidzika sendarira akanga akamira pasuo ane tambo yomucheka netsvimbo yokuyeresa muruoko rwake. Murume uyu akati kwandiri, Mwanakomana womunhu, tarira nameso ako, nzwe nenzeve dzako uye uongorore zvose zvandichakuratidza, nokuti wakasvitswa pano kuti ndikuratidze izvozvi. Utaurire imba yaIsraeri zvose zvaunoona. Ndakaona rusvingo rwakanga rwakapoteredza nzvimbo yose yetemberi. Urefu hwetsvimbo yokuyera yakanga iri muruoko rwomurume uyu hwaisvika makubhiti matanhatu, rimwe nerimwe richiita kubhiti rimwe chete noupamhi hwechanza. Akayera rusvingo ukobvu hworusvingo hwakanga huchiita tsvimbo yokuyera imwe chete uye urefu huchiita tsvimbo imwe chete. Ipapo akaenda kusuo rakatarisa kumabvazuva akakwira nezvikwiriso zvaro ndokuyera chikumbaridzo chesuo. Chakanga chichiita tsvimbo imwe chete pakudzika. Makamuri avarindi akanga akaenzana netsvimbo imwe chete yokuyera paurefu uye tsvimbo imwe chete paupamhi, uye masvingo apakati pamakamuri akanga ari makubhiti mashanu paukobvu, uye chikumbaridzo chesuo rakanga riri parutivi rwebiravira rwakatarisana netemberi chaiita tsvimbo imwe chete pakudzika. Ipapo akayera biravira resuo rakanga rakadzika kwamakubhiti masere uye mbiru dzacho makubhiti maviri paukobvu. Biravira resuo rakanga rakanangana netemberi. Mukati mesuo rokumabvazuva makanga muna makamuri matatu parutivi rumwe norumwe, ose ari matatu akanga ane chiyero chakaenzana. Ipapo akayera upamhi hwomukova wokusuo hwakanga una makubhiti gumi uye urefu hwacho hwaisvika makubhiti 13. Pamberi pekamuri rimwe nerimwe pakanga pane madziro akareba kubhiti rimwe chete uye makamuri akanga ana makubhiti matanhatu akaenzana. Ipapo akayera masuo kubva nechokumusoro kwamadziro kumashure kwerimwe ramakamuri nechokumusoro kwakatarisana nerimwe, nhambwe dzakanga dzichisvika makubhiti 25 kubva pakazaruka pamadziro kusvikira kuno rumwe rutivi rwakatarisana nawo. Akaera pakatarisana namasvingo aionekwa achipoteredzwa nechomukati mesuo. makubhiti 30, akayera kusvika pabiravira rakatarisana noruvazhe. Nhambwe dzaibva pamukova wesuo kusvikira kwokupedzisira kwebiravira dzakanga dziri makubhiti 50. Makamuri namasvingo aionekwa omukati mesuo akanga akavharirwa nechidziro namahwindo maduku akapoteredza sezvakanga zvakaita pabiravira napamahwindo akapoteredza akatarisa nechomukati. Mberi kwamasvingo kwakanga kwakashongedzwa nemiti yemichindwe. Ipapo akandipinza muruvazhe rwokunze, ndakaona dzimba ikoko uye nzira dzakanga dzakavakirwa dzakakomberedza ruvazhe. Makanga muna makamuri 30 aiva mujinga menzira yakavakirwa yakanga yakaganhurana norutivi rwamasuo uye yakaenzana paupamhi sokureba kwadzakanga dzakaita ndiyo yakanga iri nzira yakavakirwa yenyasi. Ipapo akayera nhambwe kubva nechomukati kubva nechomukati kwerutivi rwesuo rezasi kusvikira kunze kworuvazhe rwomukati rwakanga runa makubhiti zana nechokumabvazuva uye nechokumusoro. Ipapo akayera urefu noupamhi hwesuo rakatarisana nechokumusoro raienda kuruvazhe rwokunze, makamuri aro matatu kurutivi rumwe norumwe, masvingo aro aionekera nebiravira raro zvakanga zvakaenzana nezviya zvesuo rokutanga. Rakanga rakareba makubhiti 50 uye rina makubhiti 25 paupamhi. Mahwindo aro, mabiravira aro uye miti yokushongedza yemichindwe zvakanga zvakangoenzana nezviya zvesuo rakanga rakatarisa kumabvazuva. Zvikwiriso zvinomwe ndizvo zvaitsvitsa ikoko zvakatarisana nebiravira racho. Pakanga pane suo rinopinda muruvazhe rwomukati rwakanga rwakanangana nesuo rokumusoro, sezvazvakanga zvakaitawo nechokumabvazuva. Akayera kubva pane rimwe suo kusvikira pane rakanangana naro, aiva makubhiti zana. Ipapo akanditungamirira kurutivi rwezasi, ndikaona suo rakatarisa zasi. Akayera mbiru dzaro namabiravira aro uye akanga akangoenzana namamwe pakuyera. Suo nebiravira raro zvaiva namawindo maduku aipoteredza samahwindo amamwe. Rakanga rakareba makubhiti 50 uye rine upamhi huna makubhiti 25. Zvikwiriso zvinomwe ndizvo zvaisvitsa ikoko, zvakatarisana nebiravira racho rakanga rine miti yakashongedza yemichindwe pamadziro aionekera kurutivi rumwe norumwe. Ruvazhe rwomukati nairwowo rwakanga rune suo rakatarisa zasi, uye akayera kubva pasuo iri kusvika kusuo rokunze kurutivi rwezasi, aiva makubhiti zana. Ipapo akaenda neni kuruvazhe rwomukati achipinda napasuo rezasi uye akayera suo rezasi rakanga rakaenzana namamwe pakuyera. Makamuri aro namadziro anoonekwa uye namabiravira aro akanga akaenzana namamwe pakuyera. Suo nebiravira raro zvakanga zvina mawindo akazvipoteredza akanga akareba makubhiti 50 noupamhi huna makubhiti 25. Mabiravira emasuo akanga akapoteredza ruvazhe rwomukati akanga ane upamhi huna makubhiti 25 uye makubhiti mashanu pakudzika. Biravira raro rakanga rakatarisana noruvazhe rwokunze. Miti yemichindwe yakanga yakashongedza mbiru dzaro uye zvikwiriso zvisere ndizvo zvaisvitsa ikoko. Ipapo akandipinza muruvazhe rwomukati nechokumabvazuva iye ndokuyera suo Rakanga rakangoenzana namamwe pakuyera. Makamuri aro namadziro aro aionekera nebiravira racho zvakanga zvakaenzana nezvimwe pakuyera. Suo nebiravira raro zvakanga zvina mawindo kumativi ose zvakanga zvakareba makubhiti 50 uye makubhiti 25 paupamhi. Biravira raro rakanga rakatarisana noruvazhe rwokunze, miti yemichindwe yakanga yakashongedza mbiru kumativi ose, uye zvikwiriso zvisere ndizvo zvaisvitsa ikoko. Ipapo akaenda neni kusuo rokumusoro ndokuriyera, rakanga rakangoenzana namamwe pakuyera, sezvakanga zvakaitawo makamuri aro namadziro aro aionekera uye biravira racho, uye rakanga rina mahwindo kumativi ose. Rakanga rakareba makubhiti 50 uye makubhiti 25 paupamhi. Biravira raro rakanga rakatarisana noruvazhe rwokunze. Miti yemichindwe yakanga yakashongedza mbiru kumativi ose, uye zvikwiriso zvisere ndizvo zvaisvitsa ikoko. Kamuri rino mukova rakanga riri pabiravira pasuo rimwe nerimwe rechokumukati kwaisukirwa zvibayiro zvinopiswa. Mubiravira rapasuo makanga muna matafura maviri pamativi ose paiurayirwa zvibayiro zvinopiswa nezvivi nezvemhosva. Kurutivi rwokunze rworusvingo rwebiravira repasuo pedyo nezvikwiriso zvapamukova nechokumusoro kwesuo rokumusoro kuno rumwe rutivi. Pedyo nezvikwiriso zvapamukova nechokumusoro kwesuo rokumusoro kwakanga kune matafura maviri uye kuno rumwe rutivi rwezvikwiriso kwaivawo namatafura maviri, saka kwakanga kuna matafura mana parutivi rwesuo uye mamwezve mana kuno rumwe rutivi, matafura masere munzvimbo dzose. Pakanga pachiurayirwa zvibayiro kwakanga kuna mamwezve matafura mana amabwe akashongedzwa ezvibayiro zvinopiswa, rimwe nerimwe rine kubhiti rimwe nehafu parefu, kubhiti nehafu paupamhi, uye kubhiti rimwe chete pakukwirira. Pamusoro pawo pakanga pakaiswa midziyo yavaibayira nayo zvibayiro zvinopiswa nezvimwewo zvibayiro, uye zvikokovono zvaiva nemhanda mbiri, chimwe nechimwe chakanga chine upamhi hwechanza chomunhu pakureba, zvakanga zvakasungirirwa pamadziro ose. Matafura akanga ari enyama yezvipiriso kunze kwesuo romukati nechomukati Muruvazhe rwomukati makanga muna makamuri maviri, rimwe kurutivi rwesuo rokumusoro uye rakatarisa kumusoro. Iye akati kwandiri, Kamuri rakatarisa zasi nderavaprista vanochengeta temberi, uye kamuri rakatarisa kumusoro nderavaprista vanochengeta aritari. Ava ndivo vana vaZadhoki, vanova ndivo vaRevhi chete vangaswedera pedyo naJehovha kuti vashumire pamberi pake. Ipapo akayera ruvazhe rwakanga rwakaenzana mativi ose, makubhiti zana pakureba uye makubhiti zana paupamhi, uye aritari yakanga iri pamberi petemberi. Akandiendesa kubiravira retemberi ndokuyera mbiru dzebiravira dzakanga dzina makubhiti mashanu kumativi ose, upamhi hwesuo hwaiva makubhiti 14, uye madziro acho aionekera akanga ana makubhiti matatu paupamhi kumativi ose. Biravira rakanga rina makubhiti 20 paupamhi uye makubhiti 12 kubva mberi kusvika shure. Ikoko kwaisvikwa nezvikwiriso uye kwakanga kune mbiru parutivi rumwe norumwe rwedzimwe mbiru. Ezekieri chitsauko chemakumi mana neimwe. Ipapo murume uya akandiuyisa kunzvimbo tsvene yokunze akayera mbiru, upamhi hwembiru hwaisvika makubhiti matanhatu rumwe norumwe. Mukova wacho wakanga una makubhiti gumi paupamhi uye madziro aionekera kurutivi rumwe norumwe rwarwo akanga ana makubhiti mashanu paupamhi. Akayerawo nzvimbo tsvene yokunze yakanga yakareba makubhiti 40 uye makubhiti 20 paupamhi. Ipapo akapinda munzvimbo tsvene yomukati ndokuyera mbiru dzomukova, imwe neimwe yakanga ina makubhiti maviri paupamhi. Mukova wacho wakanga una makubhiti matanhatu paupamhi uye madziro aionekera kurutivi rumwe norumwe rwarwo aiva makubhiti manomwe paupamhi. Akayera urefu hwenzvimbo tsvene yomukati yakanga ina makubhiti 20 uye upamhi hwayo hwaiva makubhiti 20 zvichiyambukira kumagumo okunze kwenzvimbo tsvene. Akati kwandiri, Iyi ndiyo nzvimbo tsvene-tsvene. Ipapo akayera madziro etemberi, akanga ari makubhiti matanhatu paukobvu, uye rutivi rumwe norumwe rwekamuri rwaipoteredza temberi rwakanga runo upamhi hwaisvika makubhiti mana. Makamuri omumativi akanga ane miturikidzwa mitatu, mumwe pamusoro pomumwe, makamuri 30 pamuturikidzwa mumwe, yemita nomumwe. Makanga muna masherufu matetetete aipoteredza madziro etemberi aibatsira kutsigira makamuri omumativi, saka zvitsigiro zvakanga zvisina kuvakirwa mumadziro etemberi. Makamuri omumativi akanga akapoteredza temberi akanga akapamhama zvokuti riri pasi raipfuura neriri pamusoro zvichingodaro. Chidziro chaipoteredza temberi chakavakwa chichikwira nokukwirira zvokuti kamuri dzaipamhamha munhu paaikwirira pamusoro zvikwiriso zvaibva pasi zvichisvika kumuturikidzwa wapamusoro. Ndakaona kuti temberi yakanga ina pakakwirira kumativi ayo ose panova ndipo paiva nheyo yamakamuri omumativi yaiva nourefu hwakaenzana netsvimbo yokuyera yakareba makubhiti matanhatu. Madziro okunze emakamuri okumativi aiva noukobvu hwaisvika makubhiti mashanu. Nzvimbo yakashama yakanga iri pakati pamakamuri okumativi etemberi, uye makamuri avaprista aisvika makubhiti 20 paupamhi achipoteredza temberi kumativi ose. Kwakanga kune mikova yaipinda kumakamuri okumativi uchibva nokunzvimbo yakashama, mumwe nechokumusoro mumwe nechenyasi. Uye hwaro hwaibatanidza nzvimbo yakasara hwaisvika makubhiti mashanu. paupamhi kumativi ose. Imba yakatarisana noruvazhe rwetemberi nechokumavirira yaisvika makubhiti 70 paupamhi. Madziro eimba akanga ana makubhiti 5 paukobvu kumativi ose uye urefu hwawo hwaisvika makubhiti 80. Ipapo akayera temberi, yakanga ina makubhiti 100 pakureba, uye ruvazhe rwetemberi neimba namadziro ayo yaivawo namakubhiti 100 pakureba. Upamhi hworuvazhe rwetemberi nechokumabvazuva zvichibatana nemberi kwetemberi hwaisvika makubhiti 100. Ipapo akayera urefu hweimba yakatarisana noruvazhe necheshure kwetemberi pamwe chete nedzimba dzimba dzokuratidzira dzacho kurutivi rumwe norumwe zvakaita makubhiti 100. Nzvimbo tsvene yokunze nenzvimbo tsvene yomukati uye biravira rakatarisana noruvazhe pamwe chetewo napazvikumbaridzo uye napamahwindo maduku napadzimba dzokuratidzira zvose zviri zvitatu. Zvinhu zvose zvaiva seri nechikumbaridzoo zvakanga zvakafukidzwa namapuranga, uriri, madziro kusvika pamahwindo namahwindo zvakanga zvakafukidzwa. Panzvimbo yakanga iri pamusoro nechokunze kwomukova wokupinda munzvimbo tsvene napamadziro nechiyero chakafanana pakati pazvo zvakapoteredza nzvimbo tsvene yomukati neyokunze paiva namakerubhi akavezwa nemiti yemichindwe. Pakati pamakerubhi paiva nemiti yemichindwe, kerubhi rimwe nerimwe rakanga rine zviso zviviri, chiso chomunhu chakatarisana nomuti womuchindwe kuno rumwe rutivi uye kuno rumwe rutivi chiso cheshumba chakananganawo nomuti womuchindwe uri kuno rumwe rutivi zvakanga zvakavezwa pamativi ose etemberi, kubva pauriri kusvikira kunzvimbo yaiva pamusoro pomukova. Makerubhi nemiti yemichindwe zvakanga zvakavezwa pamadziro enzvimbo tsvene yokunze. Nzvimbo tsvene yokunze yakanga ine magwatidziro omukova ana mativi mana akaenzana uye duku racho ndiro rakanga riri mberi kwenzvimbo tsvene tsvene. Pakanga pane aritari yakavezwa namatanda yaisvika makubhiti 3 pakukwirira kwayo uye yakaenzana urefu noupamhi makubhiti 2. Makona ayo, pasi payo namativi ayo akanga ari matanda. Murume uya akati kwandiri, Iyi ndiyo tafura iri pamberi paJehovha. Nzvimbo tsvene yokunze nenzvimbo tsvene-tsvene dzakanga dzina makonhi maviri maviri dzose. Mukova mumwe nomumwe wakanga una masasa maviri. Masasa aitenderera maviri pamukova mumwe nomumwe, uye pamakonhi enzvimbo tsvene yokunze pakanga pane makerubhi akavezwa nemiti yemichindwe yakaita seiya yakavezerwa pamadziro, uye pakanga pane chikumbaridzo chakavezwa pamberi pebiravira parutivi rwamadziro ebiravira. Pakanga pane mahwindo maduku ane miti yemichindwe yakavezwa pamativi ose. Makamuri okumativi etemberi naiwowo aiva nezvikumbaridzo. Ezekieri chitsauko chemakumi mana nembiri. Ipapo murume uya akanditungamirira nechokumusoro nechomukati moruvazhe rwokunze ndokundiendesa kumakamuri akanga akatarisana noruvazhe rwetemberi uye pakatarisana namadziro okunze kurutivi rwokumusoro. Imba yakanga ino mukova wakatarisa kumusoro yakanga yakareba makubhiti 100 uye makubhiti 50 paupamhi, pakatarisana namakubhiti 20 oruvazhe rwomukati uye pakatarisana nenzira yakanga yakavakirwa yoruvazhe rwokunze kwakanga kuna mabiravira akatarisana akaturikidzwa ari matatu. Pamberi pamakamuri pakanga pane nzvimbo yokufamba yakanga ine upamhi makubhiti 10 uye makubhiti 100 pakureba. Makonhi ayo akanga ari nechokumusoro. Zvino makamuri apamusoro akanga ari maduku nokuti nzvimbo dzokuratidzira dzakanga dzatorera nzvimbo yakawanda kubva paari kupfuura makamuri apasi namakamuri apakati peimba. Makamuri omuturikidzwa wechitatu akanga asina mbiru sezvakanga zvakaita ruvazhe, saka akanga ari madiki panzvimbo youriri pane aya akanga ari pasi uye nechapakati. Pakanga pane madziro aitevedzana namakamuri uye noruvazhe rwokunze. Mutsara wamakamuri kurutivi runotevedzana noruvazhe rwokunze wakanga uri makubhiti 50 pakureba. Mutsara waparutivi rwaiva pedyo pedyo nenzvimbo tsvene wakanga uri makubhiti 100 pakureba kwawo. Makamuri apasi akanga ano mukova kurutivi rwokumabvazuva kana munhu achipinda kwaari achibva nechokuruvazhe rwokunze parutivi rwezasi zvichitevedzana nokureba kworusvingo rworuvazhe rwokunze pedyo noruvazhe rwetemberi uye kwakatarisana norusvingo rwokunze pakanga pane makamuri nenzvimbo yokufamba nayo nechemberi kwawo. Aya akanga akafanana namakamuri okumusoro, akanga akaenzana pakureba noupamhi, akanga akafanana pokubuda napo uye nokuyerwa kwawo. Sezvakanga zvakaita makonhi okumusoro, ndizvo zvakanga zvakaita mikova yamakamuri ezasi. Pakanga pane mikova paitangira nzvimbo yokufamba nayo, pakanga pakangoenzana namadziro akanangana nawo, zvichipfuurira zvakananga kumabvazuva kana munhu achipinda mukamuri. Ipapo akati kwandiri, Makamuri okumusoro neezasi, iwo akatarisana noruvazhe rwetemberi, ndeevaprista, Ndipo panodyirwa zvipiriso zvitsvene-tsvene navaprista vanoswedera pana Jehovha. Vachaisa ipapo zvipiriso zvitsvene-tsvene, zvipiriso zvezviyo zvechivi uye zvemhosva, nokuti nzvimbo yacho itsvene. Kana vaprista vakangopinda panzvimbo tsvene, havachafaniri kubudira kuruvazhe rwokunze kusvikira vasiya nguo dzavanga vachishandisa pakushumira, nokuti idzo itsvene. Vanofanira kupfeka dzimwe nguo vasati vasvika pedyo nenzvimbo dzavanhu. Akati apedza kuyera zvakanga zviri mukati metemberi, akandibudisa kunze nechokusuo rokumabvazuva ndokubva ayera nzvimbo yacho yose. Akayera rutivi rwokumabvazuva netsvimbo yokuyeresa yakanga ina makubhiti 500. Akayerawo rutivi rwokumusoro rwakanga rwuna makubhiti anosvika 500 nechiyero chetsvimbo. Akayerawo rutivi rwezasi rwakanga runa makubhiti 500 nechiyero chetsvimbo. Ipapo akatendeukira kurutivi rwokumavirira ndokuyera rwakanga rwuna makubhiti anosvika 500 nechiyero chetsvimbo. Saka akayera nzvimbo kumativi mana ose, yakanga ino rusvingo rwakaipoteredza, 500 amakubhiti pakureba uye 500 paupamhi, kuti zviparadzanise zvitsvene nezvisati zviri zvitsvene. Ezekieri chitsauko chemakumi mana netatu. Ipapo murume uya akandiuyisa kusuo rakatarisa kumabvazuva, uye ndakaona kubwinya kwaMwari waIsraeri kuchibva kumabvazuva. Inzwi rake rakanga rakaita somubvumo wemvura zhinji, uye pasi pakapenya nokubwinya kwake. Chiratidzo chandakaona chakanga chakaita sechiratidzo chandakanga ndamboona paakauya kuzoparadza guta uye nechiratidzo chandakaona parwizi rweKebhari, ndikawira pasi nechiso changu. Kubwinya kwaJehovha kwakapinda mutemberi napasuo rakanangana nokumabvazuva. Ipapo mweya wakandisimudza ukandiisa muruvazhe rwomukati, uye kubwinya kwaJehovha kwakazadza temberi. Murume uya achakamira pandiri, ndakanzwa mumwe achiti kwandiri ari mukati metemberi. Akati kwandiri, Mwanakomana womunhu, iyi ndiyo nzvimbo yechigaro changu choushe nenzvimbo yechitsoka chetsoka dzangu, ndipo pandichagara ndiri pakati pavaIsraeri nokusingaperi. Imba yaIsraeri haichazosvibisizve zita rangu dzvene, kunyange ivo kana madzimambo avo noufeve hwavo uye zvifananidzo zvamadzimambo avo zvisina upenyu panzvimbo dzavo dzakakwirira, pavakaisa chikumbaridzo mujinga mechikumbaridzo changu namagwatidziro pajinga pegwatidziro rangu, pachingova norusvingo pakati pangu naivo, vakasvibisa zita rangu dzvene nezvinonyangadza zvavakaita, saka ndakavaparadza mukutsamwa kwangu. Zvino ngavarashire ufeve hwavo kure nezvifananidzo zvavo zvisina upenyu zvamadzimambo avo, ipapo ndichagara pakati pavo nokusingaperi. Mwanakomana womunhu, rondedzera nezvetemberi kuvanhu veIsraeri uti vanyare pamusoro pezvivi zvavo. Ngavarangarire urongwa hwavo, uye kana vachinyara pamusoro pezvavakaita zvose, uvazivise magadzirirwo etemberi nourongwa hwayo, panobudiwa napo napanopindwa napo, mamiriro ayo ose nemitemo yayo yose uye mirayiro yayo. Unyore izvi pamberi pavo kuti vagova vakatendeka kumagadzirirwo ayo vagotevera mitemo yayo yose. Uyu ndiwo murayiro wetemberi, nzvimbo dzose dzakapoteredza dziri pamusoro pegomo dzichava tsvene-tsvene. Ndiwo murayiro wetemberi iwoyu. Izvi ndizvo zviyero zvearitari mumakubhiti marefu, kubhiti riri kubhiti noupamhi hwechanza, chigadziko chayo chakadzika kubhiti rimwe chete nekubhiti rimwe chete paupamhi, nomuromo uno upamhi hwechanza pamusoro. Uku ndiko kukwirira kwearitari, kubva pachigadziko chapasi kusvikira pamupanda wenyasi yakakwirira namakubhiti maviri uye kubhiti rimwe chete paupamhi, uye kubva pamupanda muduku kusvikira pamupanda mukuru yakakwirira makubhiti mana uye kubhiti rimwe chete paupamhi. Choto chearitari chakakwirira makubhiti mana uye nyanga ina dzakatarira kumusoro kubva pachoto. Choto chearitari chine mativi akaenzana makubhiti 12 paurefu uye makubhiti 12 paupamhi. Mupanda wokumusoro naiwowo una mativi akaenzana wakareba makubhiti 14 uye makubhiti 14 paupamhi nomuromo une hafu yekubhiti nechigadziko chekubhiti rimwe chete pakutenderera kwaro. Zvitsiko zvearitari zvakatarisa kumabvazuva. Ipapo iye akati kwandiri, Mwanakomana womunhu, zvanzi naIshe Jehovha, Iyi ndiyo ichava mitemo yokubayira zvibayiro zvinopiswa nokusasa ropa pamusoro pearitari painenge yavakwa. Unofanira kupa hando duku sechipiriso chechivi kuvaprista vanova ndivo vaRevhi vemhuri yaZadhoki vanoswedera kuti vashumire pamberi pangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Unofanira kutora rimwe reropa ugoriisa panyanga ina dzearitari uye napamakona mana pamupanda wapamusoro napamuromo wose, nokudaro unatse aritari ugoiyananisira. Unofanira kutora hando yechipiriso chechivi ugopisa panzvimbo yakatsaurwa yetemberi iri kunze kwenzvimbo tsvene. Pazuva rechipiri unofanira kubayira nhongo isina chainopomerwa chive chibayiro chechivi, uye aritari inofanira kunatswa sokunatswa kwayakaitwa nehando. Kana mapedza kuinatsa, unofanira kubayira hando duku uye negondohwe rinobva pamakwai, zvose zvisina chazvinopomerwa. Unofanira kuzvibayira pamberi paJehovha, uye vaprista vanofanira kusasa munyu pamusoro pazvo vagozvibayira sezvibayiro zvinopisirwa Jehovha. Kwamazuva manomwe munofanira kuuya nenhongo zuva rimwe nerimwe chive chibayiro chechivi, uye unofanirawo kuuya nehando negondohwe rinotorwa kumakwai, parege kuva nezvarinopomerwa zvose. Vanofanira kuyananisira aritari nokuinatsa kwamazuva manomwe, vagoinatsa naizvozvo vagoikumikidza. Shure kwamazuva iwayo, kubva pazuva rorusere, vaprista vanofanira kuuya nezvibayiro zvinopiswa nezvipiriso zvokuwadzana paaritari. Ipapo ndichakugamuchirai, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ezekieri chitsauko chemakumi mana neina. Ipapo murume uyu akandidzosera kusuo rokunze renzvimbo tsvene rakanga rakatarisa kumabvazuva uye rakanga rakapfigwa. Jehovha akati kwandiri, Suo iri rinofanira kugara rakapfigwa, harifaniri kuzarurwa, hakuna munhu angapinda naro. Rinofanira kugara rakapfigwa, nokuti Jehovha Mwari waIsraeri akapinda napariri. Muchinda pachake ndiye chete angagara mukati mesuo kuti adye ari pamberi paJehovha. Anofanira kupinda nenzira yapabiravira resuo agobuda nenzira imwe cheteyo. Ipapo murume uyu akandiuyisa nenzira yesuo rokumusoro nechemberi kwetemberi. Ndakatarisa, ndikaona kubwinya kwaJehovha kuchizadza temberi yaJehovha, ndikawira pasi nechiso changu. Jehovha akati kwandiri, Mwanakomana womunhu, cherechedza zvakanaka, nyatsoteerera uye unzwisise zvinhu zvose zvandinokuudza maererano nemitemo yose yetemberi yaJehovha, ucherechedze panopindwa napo mutemberi uye napanobudiwa napo panzvimbo tsvene. Uti kuimba inondimukira yaIsraeri, Zvanzi naIshe Jehovha, Nhai imba yaIsraeri, chigutsikanai nezvinonyangadza zvamunoita. Pamusoro pezvinonyangadza zvamakaita, makapinza vatorwa vasina kudzingiswa pamwoyo napanyama munzvimbo yangu tsvene, muchizvidza temberi yangu, muchindipa zvokudya, mafuta neropa, uye makaputsa sungano yangu pachinzvimbo chokuita mabasa enyu akafanira zvinhu zvangu zvitsvene. Makagadza vamwe vanhu kuti vave vatariri venzvimbo yangu tsvene. Zvanzi naIshe Jehovha, Hakuna mutorwa asina kudzingiswa pamwoyo kana panyama angapinde munzvimbo yangu tsvene, kunyange vatorwa zvavo vagere pakati pavaIsraeri. VaRevhi vakaenda kure neni panguva yakatsauka Israeri uye vakadzungaira vachibva kwandiri vachitevera zvifananidzo zvavo vanofanira kuzvitakurira zvibereko zvechivi chavo. Vangashumira havo munzvimbo yangu tsvene vari vatariri vamasuo etemberi uye vachishanda mairi. Vangabayira havo zvibayiro zvinopiswa vagobayira zvibayiro zvavanhu vagomira pamberi pavanhu vagovashumira, asi nemhaka yokuti vakashumira pamberi pezvifananidzo zvavo, vakaita kuti imba yaIsraeri iwire muchivi. Naizvozvo ndakapika ruoko rwangu rwakasimudzwa kuti vanofanira kutakura vamene zvibereko zvechivi chavo, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Havafaniri kuswedera kuti vandishumire savaprista kana kuswedera pane chinhu chipi nechipi chezvinhu zvangu zvitsvene kana pazvipiriso zvangu zvitsvene-tsvene. Vanofanira kuzvitakurira kunyadziswa kwezvinyangadzo zvavakaita, asi hazvo. Ndichavaita vatariri vamabasa omutemberi nebasa rose rinofanira kuitwamo. Asi vaprista, ivo vaRevhi nezvizvarwa zvaZadhoki, vakaita mabasa avo omunzvimbo yangu tsvene nokutendeka panguva yakatsauka vaIsraeri kubva kwandiri, ndivo vanofanira kuswedera kwandiri kuti vashumire pamberi pangu. Vanofanira kumira pamberi pangu kuti vabayire zvibayiro zvamafuta neropa, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ivo chete ndivo vanofanira kupinda munzvimbo yangu tsvene. Ndivo chete vanofanira kuswedera patafura yangu kuti vashumire pamberi pangu vagoita basa rangu. Pavanopinda pamasuo omuruvazhe rwomukati vanofanira kupfeka nguo dzomucheka. Havafaniri kupfeka nguo dzamakushe pavanenge vachishumira pamasuo oruvazhe rwomukati kana mukati metemberi. Vanofanira kupfeka ngowani dzomucheka pamisoro yavo uye nguo dzomukati dzomucheka muzviuno zvavo. Havafaniri kufuka chinhu chinovaitisa ziya. Pavanobuda vachipinda muruvazhe rwokunze, kunova ndiko kuna vanhu, vanofanira kubvisa nguo dzavanga vachishumira nadzo vagodzisiya mumakamuri matsvene vagopfeka dzimwe nguo kuti varege kunatsa vanhu nenguo dzavo. Havafaniri kuveura misoro yavo kana kurega bvudzi ravo richireba, asi vanofanira kugara vakachekerera bvudzi remisoro yavo. Muprista haafaniri kunwa waini panguva yaanopinda muruvazhe rwomukati. Havafaniri kuwana Chirikadzi kana mukadzi akarambwa vanofanira kuwana mhandara dzorudzi rwaIsraeri kana chirikadzi dzavaprista. Vanofanira kudzidzisa vanhu vangu mutsauko wezvitsvene nezvinhu zvisati zviri zvitsvene nokuvaratidza kusiyana kuri pakati pechisakachena nechakachena. Vaprista vanofanira kushanda savatongi pagakava ripi zvaro uye vanofanira kutonga zviri pamitemo yangu. Vanofanira kuchengeta mirayiro yangu nemitemo yangu pamitambo yose yakatarwa uye vanofanira kuchengetedza masabata angu ave matsvene. Muprista haafaniri kuzvisvibisa nokuswedera pachitunha chomunhu akafa. Kunyange zvakadaro hazvo, kana munhu akafa ari baba vake kana mai vake, mwanakomana wake kana mwanasikana wake, mukoma nomunun'una kana hanzvadzi yanga isina kuwanikwa ipapo angazvisvibisa hake. Shure kwokunatswa kwake anofanira kumirira kwamazuva manomwe pazuva raanopinda muruvazhe rwomukati rwenzvimbo tsvene kuti anoshumira munzvimbo tsvene. Anofanira kupa chipiriso chake chechivi, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ndini chete ndichava nhaka yavaprista. Haufaniri kuvapa mugove pakati paIsraeri. Ini ndichavapa mugove wavo. Vachadya zvipiriso zvezviyo, zvipiriso zvechivi, nezvipiriso zvemhosva, uye zvinhu zvose zvakatsaurirwa Jehovha pakati paIsraeri zvichava zvavo. Zvakanakisisa zvezvibereko zvenyu zvokutanga nezvipo zvenyu zvose zvakatsaurwa zvichava zvavaprista. Munofanira kuvapa mugove wokutanga woupfu hwakakuyiwa kuitira kuti makomborero agogara paimba yenyu. Vaprista havafaniri kungodya zvinhu zvose, ingava shiri kana chipfuwo chawanikwa chakafa kana chaurayiwa nezvikara zvesango. Ezekieri chitsauko chemakumi mana neshanu. Pamunogovera nyika senhaka, munofanira kutsaurira Jehovha mugove wenyika sedunhu dzvene, rakareba makubhiti zviuru 25 rine upamhi hwezviuru 20 amakubhiti. Nzvimbo yose iyoyo ichava tsvene. Panzvimbo iyoyo chikamu chinosvika makubhiti 500 paupamhi, uye panofanira kuva neimwe nzvimbo yakaipoteredza inosvika makubhiti 50 paupamhi, uye panofanira kuva neimwe nzvimbo inosvika makubhiti 50 Mudunhu dzvene unofanira kuyera chikamu chinosvika makubhiti zviuru 25 paurefu uye makubhiti zviuru gumi paupamhi. Imomo ndimo muchava nenzvimbo tsvene, iyo nzvimbo tsvene-tsvene. Ichava chikamu chitsvene chenyika yavaprista vanoshumira munzvimbo tsvene, vanoswedera kuti vashumire pamberi paJehovha. Ichava nzvimbo yedzimba dzavo uyewo nenzvimbo tsvene yeimba tsvene, nzvimbo inosvika makubhiti zviuru 25 paurefu uye makubhiti zviuru gumi paupamhi ichava yavaRevhi vanoshumira mutemberi senhaka yavo pavangavaka maguta avanogara. Munofanira kupa guta somugove waro nzvimbo ino upamhi hunosvika makubhiti zviuru zvishanu nourefu hunosvika zviuru 25 parutivi pechikamu chitsvene, inofanira kuva yeimba yose yaIsraeri. Muchinda achapiwa imba inoganhurana nedunhu dzvene kuno rumwe rutivi uye inoganhurana nomugove weguta kurutivi rwokumavirazuva zvichienda kumavirazuva nokurutivi rwokumabvazuva zvichienda kumabvazuva. Pakureba inofanira kuenzana nomugove mumwe chete kubva kumuganhu wokumavirazuva kusvika kumuganhu wokumabvazuva zvichienderana nomumwe wemigove yedzimba. Nyika ichava yake pakati paIsraeri, uye machinda angu haachazomanikidzizve vanhu vangu, asi vachatendera imba yaIsraeri kuti vatore nyika zvinoenderana namarudzi avo. Zvanzi naIshe Jehovha, Makabvira kure kwazvo imi, imba yaIsraeri, siyai kuita nechisimba kwenyu nokumanikidza kwenyu, mugoita zvakanaka nezvakarurama. Regai kutorera vanhu vangu zvinhu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Munofanira kushandisa zviyero zvakarurama, efa yakarurama uye bhati rakarurama. Efa nebhati zvinofanira kuenzana, bhati rine chegumi chimwe chete chehomeri neefa ine chegumi chimwe chete chehomeri. Homeri ndicho chinofanira kuva chiyero chazvo zvose. Shekeri rinofanira kuva namagera 20, mashekeri 20 kusanganisa namashekeri 25 kusanganisa namashekeri 15 zvinokwana mina rimwe chete. Ichi ndicho chipo chakatsaurwa chaunofanira kupa, chikamu chimwe chete kubva muzvitanhatu cheefa chichibva pahomeri imwe chete yebhari, nechiyero chakatarwa chamafuta chakayerwa nebhati ndicho chegumi chebhati kubva pakori rimwe nerimwe rina mabhati gumi kana homeri imwe chete pamabhati gumi anoenzana nehomeri imwe chete, uyewo gwai rimwe chete rinofanira kutorwa kubva paboka rimwe nerimwe ramazana maviri achibva kumafuro akawana mvura yakakwana eIsraeri. Izvi zvichashandiswa pazvipiriso zvezviyo nezvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvokuwadzana kuti zviyananisire vanhu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Vanhu vose venyika vachabatirana pachipo ichi chakatsaurirwa kushandiswa nomuchinda muIsraeri. Richava basa romuchinda kuti auye nezvibayiro zvinopiswa nezvezviyo nezvokunwa pamitambo yakatarwa pakugara kwomwedzi napamasabata napamitambo yose yakatarwa yeimba yaIsraeri. Achauya nezvipiriso zvezvivi nezvipiriso zvezviyo nezvibayiro zvinopiswa nezvipiriso zvokuwadzana kuti ayananisire imba yaIsraeri. Zvanzi naIshe Jehovha, Mumwedzi wokutanga pazuva rokutanga unofanira kutora hando duku isina kuremara ugonatsa nzvimbo tsvene. Muprista anofanira kutora rimwe reropa rechipiriso chechivi agoriisa pamagwatidziro emikova yetemberi pamakona mana omusara wapamusoro wearitari uye napamambiru dzamasuo omuruvazhe rwomukati. Munofanira kuita zvimwe chetezvo pazuva rechinomwe romwedzi kuna ani zvake asina kutadza nobwoni kana nokusaziva. Saka munofanira kuyananisira temberi. Mumwedzi wokutanga pazuva regumi namana munofanira kucherechedza Pasika, mutambo unopedza mazuva manomwe. Munofanira kudya chingwa chisina mbiriso pamazuva iwayo. Pazuva iro muchinda anofanira kuuya nehando sechipiriso chechivi chake iye nechavanhu vose venyika. Zuva rimwe nerimwe pamazuva manomwe aya omutambo anofanira kuuya nehando nomwe namakondohwe manomwe asina chaanopomerwa sechibayiro chinopiswa kuna Jehovha nenhongo yembudzi yechipiriso chechivi. Anofanira kuuya nechipiriso chezviyo paefa imwe chete pahando imwe neimwe uyewo efa pagondohwe rimwe nerimwe, pamwe chete nehini yamafuta paefa imwe neimwe, pamazuva manomwe omutambo unotanga nomwedzi wechinomwe, pazuva regumi namashanu anofanira kuramba achiuya nezvipiriso zvezvivi, nezvibayiro zvinopiswa, nezvipiriso zvezviyo namafuta. Ezekieri, chitsauko chemakumi mana nenhanhatu. Zvanzi naIshe Jehovha, Suo roruvazhe rwomukati rakatarisa kumabvazuva rinofanira kugara rakapfigwa mazuva matanhatu anobatwa nawo basa, asi pazuva reSabata uye pazuva rokugara kwomwedzi rinofanira kuzarirwa. Muchinda anobva kunze anofanira kupinda napabiravira rapasuo agomira pambiru dzapasuo. Vaprista vanofanira kubayira chipiriso chake chinopiswa nechipiriso chake chokuwadzana. Anofanira kunamata ari pachikumbaridzo chepasuo ipapo agobuda kunze, asi harifaniri kuzopfigwa kusvikira madekwana. Vanhu venyika vanofanira kunamata pamberi paJehovha vari pamukova wesuo pamaSabata napakugara kwomwedzi. Chipiriso chinopiswa chinofanira kuvigirwa Jehovha nomuchinda nomusi weSabata chinofanira kuva chamakwayana matanhatu makono negondohwe, ose asina kuremara. Chipiriso chezviyo chinopiwa pamwe chete negondohwe chinofanira kuita efa imwe chete, uye chipiriso chezviyo nemakwayana chinofanira kuva sezvaanoda pamwe chete nehini yamafuta paefa imwe neimwe. Pazuva rokugara kwomwedzi anofanira kubaya Achauraya hando duku, makwayana matanhatu negondohwe, zvose zvisina kuremara. Anofanira kupa sechipiriso chezviyo efa imwe chete nehando, efa imwe chete negondohwe, uye namakwayana paanoda kupa napo, pamwe chete nehini yamafuta paefa imwe neimwe. Panopinda muchinda anofanira kupinda napabiravira rapanzira yesuo, uye anofanira kubuda nenzira imwe cheteyo. Vanhu venyika pavanouya pamberi paJehovha panguva yemitambo yakatarwa, ani naani anopinda napasuo rokumusoro kundonamata anofanira kubuda nokusuo rezasi, uye ani naani anopinda nesuo rezasi anofanira kubuda nesuo rokumusoro. Hakuna munhu anotenderwa kudzoka nesuo raanopinda naro, asi Mumwe nomumwe anofanira kubuda neimwe nzira. Muchinda anofanira kuva pakati pavo pavanopinda, anofanira kupinda navo, napavanobuda, anofanira kubuda navo. Pamitambo napamitambo yakatarwa, chipiriso chezviyo chinofanira kuita efa imwe chete nehando, efa imwe chete negondohwe, uye namakwayana sezvaanoda, pamwe chete nehini yamafuta paefa imwe neimwe. Kana muchinda achipa chipiriso chokungopa kuna Jehovha, chingava chipiriso chinopiswa kana chokuwadzana, suo rakatarisa kumabvazuva rinofanira kumuzarurirwa iye. Achapa chipiriso chake chinopiswa kana chipiriso chokuwadzana sezvaanoita nomusi weSabata. Ipapo anofanira kuzobuda kunze, uye shure kwokubuda kwake suo richapfigwa. Zuva rimwe nerimwe unofanira kupa gwayana rine gore rimwe chete risina kuremara kuti rive chipiriso chinopiswa kuna Jehovha. Mangwanani oga oga unofanira kuuya naro. Unofanira kuuyawo nechipiriso chezviyo chinokwana chikamu chimwe chete muzvitanhatu cheefa nechikamu chimwe chete kubva muzvitatu chehini yamafuta okunyorovesa upfu mangwanani oga oga. Kupiwa kwechipiriso ichi kuna Jehovha mutemo unogara nokusingaperi. Saka gwayana nechipiriso chezviyo namafuta zvichafanira kuuyiwa nazvo mangwanani oga oga kuti zvive chipiriso chinopiswa nguva dzose. Zvanzi naIshe Jehovha, Kana muchinda achipa chipo chinobva panhaka yake kuno mumwe wavanakomana vake, chichavawo chezvizvarwa zvake zvinotevera, chichava chavo chenhaka. Kunyange zvakadaro, kana akapa chipo kubva panhaka yake kuno mumwe wavaranda vake, muranda uyu angachichengeta hake kusvikira pagore rokusununguka, ipapo chichadzoserwa kumuchinda. Nhaka yake ndeyavanakomana vake chete, ndeyavo. Muchinda haafaniri kutora nhaka ipi zvayo yavanhu achivadzinga pazvinhu zvavo. Anofanira kupa vanakomana vake nhaka yavo inobva pane zvake, kuitira kuti vanhu vangu varege kuparadzaniswa nezvinhu zvavo. Ipapo murume uyu akandipinza napamukova uri parutivi pesuo rinoenda kumakamuri matsvene, akatarisa kumusoro akanga ari avaprista, akandiratidza nzvimbo yakanga iri nechokumagumo kurutivi rwokumavirira. Akati kwandiri, Iyi ndiyo nzvimbo ichabikirwa navaprista chipiriso chemhosva nechipiriso chechivi nokubika chipiriso chezviyo, kuti varege kuzviuyisa kuruvazhe rwokunze, zvaizoita kuti vanhu vanatswe. Ipapo akandibudisa kuruvazhe rwokunze uye akanditungamirira tichitenderera makona arwo mana, uye akaona pakona imwe neimwe rumwe ruvazhe. Mukati mamakona mana oruvazhe rwokunze makanga muna mavazhe akakomberedzwa akareba makubhiti 40 noupamhi hwaiva namakubhiti 30, ruvazhe rumwe norumwe mumakona mana aya rwakanga rwakaenzana. Kupoteredza mukati merimwe nerimwe ramavazhe aya makanga mune chidzitiro chamabwe nenzvimbo dzechoto dzakavakwa dzakakomberedza pasi pechidziro. Iye akati kwandiri, Idzi ndidzo dzimba dzokubikira dzichabikirwa zvibayiro zvinoitirwa vanhu navaya vanoshumira mutemberi. Ezekieri chitsauko chemakumi mana nenomwe. Murume uyu akandidzosa pamukova wetemberi ndikaona mvura yaibuda napasi pechikumbaridzo chetemberi kwakatarisa kumabvazuva nokuti temberi yakanga yakatarira kumabvazuva. Mvura yakanga ichiyerera napasi nechezasi kwetemberi nyasi kwearitari. Ipapo akandibudisa nokusuo rokumusoro akanditungamirira pakupoterera nechokunze kwesuo rokunze rakatarisana nokumabvazuva, uye mvura yaiyerera ichibva kurutivi rwezasi. Murume uyu akati achifamba akananga kurutivi rwokumabvazuva ane rwodzi rwokuyeresa muruoko rwake, akayera makubhiti chiuru chimwe chete ndokubva ipapo andiyambutsa nomumvura yakanga yakadzika kusvika muzviziso zvamakumbo. Akayerazve chimwe chiuru chamakubhiti akandifambisa nomumvura yaisvika mumabvi. Akayerazve chimwe chiuru chimwe chete akandiyambutsa nomumvura yaisvika muchiuno. Akayerazve chimwe chiuru chimwe chete, asi iye zvino rwakanga rwava rwizi rwandakanga. ndisingagoni kuyambuka nokuti mvura yakanga yawanda uye yakanga yadzika zvokuti munhu angashambira mairi. Rwizi rwakanga rusina munhu angaruyambuka. Akandibvunza akati, Mwanakomana womunhu, unoona izvi here? Ipapo akadzokera neni kumahombekombe orwizi. Ndakati ndasvikako, ndakaona miti mizhinji kurutivi rumwe norumwe rworwizi. Iye akati kwandiri, Mvura iyi inoerera yakananga kunyika yokumabvazuva ichiburukira kuArabha kwainodira mugungwa. Painongodira mugungwa, mvura yomo inobva yanaka. Zvose zvipenyu nezvinokambaira zvichagara kwose nokunoyerera rwizi. Pachava nehove zhinji zhinji, nokuti mvura iyi inoyereramo ichiita kuti mvura yomunyu inatswe. Saka kwose kunoyerera rwizi zvinhu zvose zvinorarama. Varedzi vehove vachamira vakatevedza mahombekombe kubvira kuEni Gedhi kusvikira kuEni Egiraimu. Kuchava nenzvimbo dzokuteya mumbure. Pachava nemhando zhinji dzehove kufanana nehove dzegungwa guru. Asi matoro namachakwi haangavi nemvura yakanaka, zvichasarira munyu. Miti yemichero yemarudzi ose ichamera kumativi ose emahombekombe orwizi, mashizha ayo haangasvavi, uye haangashayi michero. Ichabereka zvibereko mwedzi woga woga, nokuti mvura inobva panzvimbo tsvene inoerera madziri. Michero yayo ichava zvokudya zvavanhu uye mashizha ayo achaporesa vanhu. Zvanzi naIshe Jehovha, Iyi ndiyo miganhu yaunofanira kuganhura nyika kuti ive nhaka pakati pamarudzi 12 aIsraeri nemigove miviri yaJosefa. Unofanira kuiganhura zvakaenzana pakati pavo, nokuti ndakapika noruoko rwakasimudzwa kuti ndichaipa kumadzitateguru enyu. Nyika iyi ichava nhaka yenyu. Iyi ndiyo inofanira kuva miganhu yenyika. Kurutivi rwokumusoro uchabvira kuGungwa Guru nenzira yeHetironi uchipfuura nepaRebho Hamati kusvikira kuZedhadhi, Bherota neSibhiraimu iri pamuganhu weDhamasiko neHamati kusvika kuHazeri Hatikoni riri pamuganhu weHaurani. Muganhu uchaenda uchibva kugungwa uchindosvika kuHazari Enani uchitevedza muganhu nokumusoro kweDhamasiko nomuganhu weHamati kumusoro ndiwo uchava muganhu wokumusoro kurutivi rwokumabvazuva muganhu uchava pakati peHaurani neDhamasiko uchitevedza Jorodhani pakati peGireadhi nenyika yeIsraeri kusvikira kugungwa rokumabvazuva uye uchindosvika kuTamari. Ndiwo uchava muganhu wokumabvazuva kurutivi rwezasi, uchabvira paTamari uchindosvika kumvura yeMeribha Kadheshi, ipapo wogotevedza rukova rweIjipiti kusvikira kuGungwa Guru. Uyu ndiwo uchava muganhu wezasi kurutivi rwokumavirira, Gungwa Guru richava muganhu kusvikira pakatarisana neRebho Hamati. Uyu ndiwo uchava muganhu wokumavirira. Munofanira kugovana nyika iyi pakati penyu zvakaenzanirana namarudzi aIsraeri. Munofanira kugovana senhaka yenyu uye mugogoverawo vatorwa vagere pakati penyu vane vana. Munofanira kuvarangarira savaIsraeri vakaberekwa munyika ino. Vanofanira kugoverwa nhaka pamwe chete nemi pakati pamarudzi aIsraeri. Murudzi rupi norupi mugere mutorwa munofanira kumupa nhaka yake imomo, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ezekieri chitsauko chemakumi mana nesere. Aya ndiwo marudzi akanyorwa namazita awo kurutivi rwokumuganhu wokumusoro, Dhani achava nomugove mumwe chete, uchange uchitevedza mugwagwa weHetironi kusvika kuRebho Hamati, Hazari Enani nomuganhu wokumusoro kweDhamasiko pedyo neHamati zvichava chikamu chomuganhu wavo unobva kurutivi rwokumabvazuva kusvikira kurutivi rwokumavirira. Asheri achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaDhani kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Nafutari achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaAsheri kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Manase achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaNafutari kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Efuremu achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaManase kubva kumabvazuva kusvikira Kumavirira, Rubheni achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaEfuremu kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Judha achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaRubheni kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Kubva pamuganhu wenyika yaJudha zvichibvira kumabvazuva kusvikira kumavirira uchava mugove wamuchapa sechipo chakatsaurwa uchava namakubhiti zviuru 25 paupamhi uye kureba kwawo kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira kuchaenzana nomugove worudzi rumwe. Nzvimbo tsvene ichava pakati payo. Mugove wakatsaurwa wamunofanira kupa kuna Jehovha unofanira kureba makubhiti 25,000 nezviuru 10 paupamhi. Uyu ndiwo uchava mugove mutsvene wavaprista, uchareba makubhiti 25 ezviuru nechokurutivi rwokumusoro nezviuru 10 zvamakubhiti paupamhi kurutivi rwokumavirira, makubhiti 10,000 paupamhi kurutivi rwokumabvazuva nezviuru 25 zvamakubhiti pakureba kurutivi rwezasi. Pakati payo pachava nenzvimbo tsvene yaJehovha. Iyi ichava yavaprista vakaitwa vatsvene, ivo vaZadhoki vakanga vakatendeka pakundishumira uye vasina kutsauka sezvakaitwa navaRevhi panguva yakatsauka vaIsraeri. Ichava chipo chakatsaurwa kwavari kubva pamugove wakatsaurwa wenyika, iwo mugove mutsvene-tsvene unoganhura nyika yavaRevhi. VaRevhi vachava nomugove wamakubhiti akareba 25 ezviuru nezviuru 10 paupamhi, zvichienderana nenyika yavaprista. Kureba kwayo kunofanira kuita makubhiti 10,000. Havafaniri kuitengesa kana kutsinhanisa chimwe chikamu chayo. Iyi nyika yakanakisisa uye haifaniri kuiswa mumaoko avamwe vanhu nokuti itsvene kuna Jehovha. Nzvimbo dzakasara dzina makubhiti 5,000 paupamhi namakubhiti 25,000 pakureba dzichashandiswa neguta sepokugara namafuro. Guta richava pakati pazvo uye richava nezviyero izvi kurutivi rwokumusoro makubhiti 4,500, kurutivi rwezasi makubhiti 4,500, kurutivi rwokumabvazuva makubhiti 4,500 uye kurutivi rwokumavirira makubhiti 4,500. Nzvimbo yamafuro yeguta ichange ina makubhiti 250 kurutivi rwokumusoro, 250 kurutivi rwezasi, 250 kurutivi rwokumabvazuva namazana 250 kurutivi rwokumavirira. Nzvimbo inosara inoganhurana nenzvimbo yomugove mutsvene ichitevedza kureba kwayo ichava namakubhiti 10,000 kurutivi rwokumabvazuva namakubhiti 10,000 kurutivi rwokumavirira. Zvibereko zvazvo zvichapiwa kuti zvive zvokudya zvavashandi vomuguta. Vashandi vanobva muguta vanoirima vachabva kumarudzi ose eIsraeri. Mugove wacho wose uchava wakaenzana kumativi ose, makubhiti 25,000 kurutivi rumwe norumwe rwamativi ose ari mana. Sechipo chakasarudzika muchatsaurira parutivi mugove mutsvene pamwe chete nenzvimbo yeguta. Zvinosara kumativi maviri enzvimbo echikamu chitsvene uye enzvimbo yeguta zvichava zvomuchinda. Zvichaenda nechokumabvazuva zvichibva pazviuru 25 zvamakubhiti zvomugove mutsvene kundosvika kumuganhu wokurutivi rwokumabvazuva uye nokurutivi rwokumavirira kubva pamakubhiti 25,000 kusvikira kumuganhu wokumavirira. Nzvimbo idzi dziri mbiri dzakaenzana nemigove yamarudzi pakureba dzichava dzomuchinda uye mugove mutsvene nenzvimbo tsvene yetemberi zvichava pakati pazvo. Saka nzvimbo yavaRevhi nenzvimbo yeguta zvichange zviri pakati penzvimbo yomuchinda. Nzvimbo yomuchinda ichange iri pakati pomuganhu weJudha nomuganhu weBhenjamini. Kana ari mamwe marudzi asara, Bhenjamini achava nomugove mumwe chete uchabva kurutivi rwokumabvazuva uchindosvika kurutivi rwokumavirira. Simeoni achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaBhenjamini kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Isakari achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaSimeoni kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Zebhuruni achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaIsakari kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Gadhi achava nomugove mumwe chete uchaganhurana nenyika yaZebhuruni kubva kumabvazuva kusvikira kumavirira. Muganhu worutivi rwezasi waGadhi uchananga kurutivi rwezasi uchibva kuTamari kusvikira kumvura zhinji yeMeribha Kadheshi ipapo wozotevedza rukova rweIjipiti kusvikira kuGungwa Guru. Iyi ndiyo nyika yaunofanira kugovera senhaka kumarudzi aIsraeri, uye iyi ndiyo ichava migove yavo, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Aya achava masuo okubuda nawo eguta, kutangira kurutivi rwokumusoro kureba kwacho kuna makubhiti 4,500. Masuo eguta achatumidzwa mazita amarudzi aIsraeri. Masuo matatu ari kurutivi rwokumusoro achava suo raRubheni, suo raJudha nesuo raRevhi. Kurutivi rwokumabvazuva kuna makubhiti 4,500 pakureba. Masuo matatu achamira sezvizvi: suo raJosefa, suo raBhenjamini nesuo raDhani. Kurutivi rwezasi kuna makubhiti 4,000. zvina 500 pakureba, masuo matatu achamira sezvizvi, suo raSimeoni, suo raIsakari nesuo raZebhuruni. Kurutivi rwokumavirira kuna makubhiti 4,000 zvina 500 pakureba, masuo matatu achamira sezvizvi, suo raGadhi, suo raAsheri nesuo raNafutari. Kutenderera nzvimbo yacho kuchaita nhambwe 17,000, uye zita reguta kubvira panguva iyoyo zvichienda mberi richanzi Jehovha Aripo.